Hello guys. Hello guys. Hands checking for my badge. Millie, top fan. Right. Hi guys. Hello guys. Maskera say maneri mangwana ni muka say kumati manenyika. Hey. Ah, Martha, thank you. Right. Hanza muri kubika mapotatoes nemuriwo here. Mapotatoes nemuriwo kuda kuya. Ndakaseva rand yangu muchigaba saka potato nemuriwo hazvizoiti. Hanzi chi. All right. Hands no sound. Apana sound, guys. No, I think Amaka, I think it's your phone. Sound iripo. Thank you, Mili Musa. Hands na maduwe ndizosere beji rangu. Nsati ndaitara kutry life. What life chazi funduke. Hands ina volume. Are you for real, guys? Antina volume, guys. Anasiwa nande. Antina volume. Hands no sound. I can hear you. Wangwaru kundinzwa one. Hands sound iripo. Wangwaru kundinzwa. Ndiana siru arikuta askundinzwa. I think dambudziko riri kwamuri. The blonde. Yes, Jane. That's the volume ball. Yes, Chrissy D. Hands, I have volume, guys. I have volume. Deny your volume. Madwepi Shagoma Hands Budai Mudzoki. Hands no sound. Chris D. Deny your sound. Hands sound is there. Hands iribo. Editing hands sound iribo. Wamakati no sound. Wamakati volume bo. Wamakati inayo. Wamakati apana. Sakandishanzi kwisise. I can hear you. Ndimanguchu. Volume bo. Iripo volume. Right. Volume zatinayo kudai so, guys. Tishimiramo. Thank you mazisipongile. Tishimiramo varikubuda. Andichika nekuno udzoka.
guys regai ndikukwazisei nchiti maswera seiko mamuka sei manheri kumatima nenyika ayo ngatisangane zvakare pachirongwa chino chemadekwana anhasi paSis Melly's Diaries antika paCheaters. Chirongwa chanhasi chinonzi Cheaters and aiwa ngatitaurewo nechirungu kuti zviite chiremerera nditi tikataura neshona zvoita kunge tiri kutuka handi munoona asi tikataura nechirunguka zvoita kuti zviite kachiremerera mbijana kunge hazvinyanyi kunyadzisa handi munoona tongoti Cheaters paCheaters. Alright guys, daidzai vamwe ingowana wako unotega guys, ingowana wako unotega ingowana wako unotega guys, wana wako waunodedza tikwanise kufamba nebhora tisvike panhamba yakati aino kuti peji tichangotanga vanhu vakawanda vamwasatove panapa antika thank you Anna ivaserini asi happy new year Dorothy asi guys chingodeidzai vamwe vamunokwanisa kudeidza nhamba ifambe titi thank you chingodeidzawo wako waunodeidza guys tikurumidze kufamba nebhora Cheaters hanzi meu kamhiendawo ukati meu inobva ndagaya kuti uri kudeidza idini ndada kutoshaya kuti kuri kundideidza kupi yesi Priscilla inda kurova so right hanzi I'm tagging Kelly V Kelly V hanzi Kelly asvika zvakanaka ameno so I had totenda Mwari kana asvika zvakanaka anyway mabasa evarume I hope kuti mukadzi achauya pano ozoyazotiudza zvakanaka zvizere palive panapa kuti reality talk show kai ozotisanangurira kuti zvakafamba sei kuti murume azotora musikana kubva kuZimbabwe Bulawayo achiendesa kuMozambique iye aripo achinyatsotisanangurira tichinyatsonzwisisa then iyewo Kelly uchazouyawo achidiwo achizotitsanangurira side rake of the story kana achida. Yes Bridget, then tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei because dambudziko shuwaka Ronald Nyamukava but nezuro tandiri palive one Simba rashe doc ndoziva uchinzi doc uchiri doc some years back 10 years back when you were still my friend uchinzi doc Simba rashe ndauya right daidzai vamwe guys anzinga kuchivikana wava tibvigwewo vana moganyana ava aiho vana moganyana tine maunderwear achakupai takuona yekujimu muchita kunge zvasina kumira mushi hanzi ndiri kuita bunting that's the way I know doc I know ndosaka ndakuedza kuti doc because iwo haunambonyora kuti doc pano so ndosaka ndakuti doc because I know kuti we have been friends kudhara kusati kwatomborere zvimagone magroup we have been friends right hansi zvamakaita hanzi I want to be yellow bonze zvamakaita yowe veri wendinedzerewo Rosaline Shuro ndiye Rosaline Shuro ari kutengesa mafuta kune vakadzi anoda mafuta ekunakisa kumeso Rosaline Shuro une mafuta ekunakisa kumeso handitika mafuta iwayo akuzogana muri kumona evidence kuti mazana akatsvinda akati tsvukire chihera akudoshandisa iwayo mafuta iwayo so vanoda mafuta iwayo munotobata Rosaline Shuro andotengesa mafuta iwayo handiti mafuta ake anotonakisa vanhu zvakatonaka zvokuti munodoshaya kuti ko zviri kufamba sei zvinhu zvichidofaya handimaona so vanoda mafuta munongobata Rosaline Shuro tegai Rosaline Shuro vanotega nati Rosaline vanotamba Rosaline Shuro auye pano une mafuta anawo anotengesa aachakupai handitika une mafuta anawo aanogona ngokupai antimazviona hanzi there's another cheater in Canada called Tawanda satamubata dai tabata Tawanda taizogona kuti tipinde naye panapa tiwe zvakafamba sei kana mudzimai wacho zvino handisinyatsoziva kuti ndivapi vana pangonzi Tawanda hapana sene ndadombozama kudoringaringa naye ndicharingaringa ndichati saka Tawanda ndikuda ndingadhumhaneni senemu yake ndimunze pano kwani senemu ndaishaya ini ndichati ko mukadzi wacho ndianiko ndimupindire kubhokisi ndisiko uyai kuno zve naye maini ntimbo wenyaya yenyu kuti zvinhu zvakamira seiko ndashayiwa senemu ini handiti maona
ndashayiwa sename. Chiera products, yes, anonzi Chiera products. Anonzi Chiera products. Anangoma imbo try iwayo Chiera products shem. Try Chiera products. Try Chiera products, you tell me. You thank me. You thank me. Haana vanazo zvokuti anobvarira kumeso zvana what haafanani neaya anobvarira vanhu kumeso aiwa haadaro anenge ari mafuta chi asi mafuta enhingirikiri ekuti anobvarira vanhu kumeso kuti ndiri kubvunza ini ndikutomaketawo business reumwe munhu ndiri kutotengesawo mafuta eumwe munhu pano haisi ampi anditika hanzi wakuzora here hamake maina ndipa hansa ndozora kana ndozora regazi ndoda kudozora naiva rozilini shuro yandipewo mafuta ndizore ndikazora nonyatsoita yellow kunyatsoita yellow chako kuita yellow zvokuti haana zvinopisa zvokuti munondishaya kuita kanyimbawo imi handi chikumba chicho ndechangu chikumba ndechangu guys kana ndangofira kuti rega ndimbozora ndinongozora kuti zvinyatsobatana hanomana vanamwe vangu ana mai nandibhasikela zvangu vangu varungwa asi vakasvaga vari vatema iko zvino vangu varungu mai mwana mufunga kuti kana ndada kuzora aiwa kana ndanyatsa kuzora munondishaya imi right guys pachirongwa chanhasi tauya neinonzi cheaters toda kuti tizive kuti chii chiri kukonzeresa kuti vakadzi anditika vachite vari mukati medzimba dzevarume vavo aya kuya kwatinoti matrimonial homes anditika kwavanenge vakaroorwa andimaona ari mukati memarriage yake imomo mukadzi anowanikwa achibuda hanzi tiri kumadasisi mondibata ndokupai nhamba dzachiera mondibata ndokupai nhamba dzaroslin vari kuda zvemafuta izvi right mukadzi anowanikwa achibuda ari mumba memurume wake imomo achienda kunotsvaka umwe munhu anenge achimusevhisa achidzoka kumba zvii zviri kuitika kufumuka kwaita nyika here ini handisi kuziva kusagutsikana kuri kuita vakadzi here ini handisi kuziva mweya yetsvina iri kutenderera here iri kubata vanhu here ini handiziviwo handimaona idhimoni here handizivi varume havasi kugutsa vakadzi mudzimba here ini handisi kuziva handimaona saka inini ndine vandauya navo pano nhasi vandati vauye kuzotaura nyaya dzavo mushure mekuti ndinoita tsvakiridzo dzangu ndinoita tsvakiridzo kuseri uku ndowana vakambopinda mazviri vasingamaindi ndosaka nhasi ndisina kuuya nelive yekuedha vanhu because this is a very sensitive matter guys and panodaro pane hama dzevarume panodaro pane murume wacho ozoona mukadzi akaedhwa apa achitaura nyaya idzadzibude saka nhasi gemu redu nderekufona nhasi gemu redu vanofona madzimai aya anofona kuita tichiprotectawo dzimba dzavo asi in the process tinenge tichidzidzawo tese both sides kuvarume nekuvakadzi kuti tinzwe kuti abiya edu zvii zviri kuitika handimaona because tinogona kumunyembera satanika toti satani sure the devil is the work of the devil ndisatani aiwa pasina kana satani handimaona pasina kana satani antimashona saka tichida kunyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei handitika so the number to call handitika the number to call is 073 742 4987 umwe munhu ngandinyorerawo nhamba idzi because ndikadzinyora chero ndiri inini nezviri kuitwa nasuka mazuva ano hadzitegi 073 742 4987 073 742 4987 saka guest yedu ndakuona zvangu uripo pamacomments apa amai ndakuona umwe wacho umwe ndiosati ndaonawo anditika amai kana masvika ndandichikumbira ndakuona macomments ndandichikumbira kuti mufone panhamba dzandakupai dzandataura idzi tinzwe nyaya yenyu kuti imimi chakaita kuti exactly ikaiti betatega tipine tinzwe kuti chakaita kuti imimi munyoporise muri pana baba mwechina here makanga masindigwamepo here makaita nekuda here baba makanga handizima irevenge here kana kuti chii tinzwe nyaya yenyu kuti zvakamira sei hanimaona toda kubva ndidhevhuru here hanzi napaida washe ndidhevhuru handisi kuziva regai tinzwe kuti situation dzimwe dzinouya dzakasiyana siyana kuti zvinofamba sei kuti kwavari yanga iri dhevhu here kana kuti zvanga zviri kufamba sei ina handisi kuziva ipapo regai timbonzwa kana kuti vakachiva handisi kuziva kuti zvakafamba sei saka regai tinzwe kana ndinogona kuvafonera nditi
ndinogona kuvafonera neWhatsApp tinzwe. Ngaititrai kuvafonera tinzwe. Masita aya ari kubuda akawanda panapa. Right. What's going on here? 6. Right, today so. Right, kana mauya vaenzi, please. Fona yenyu mungafona. Kana vaenzi mchinge masvika. Mungafona zvenyu vaenzi kana mchinge mandakona mumacomments mu are free to call. Kana masvika. Chiuya yenyu chifona mutudze nyaya yenyu. Tinzwe zvakamira sei. Ndotovaisira ngu message. Right. Right. Fona yenyu tinzwe vaenzi kana mchinge matovepo, please can you please call tinzwe number ndakuisirai kuinbox vaenzi. Fona yenyu network anzi network ma1 anzi generations boy here volume generations. Right. Guys, fona yenyu vaenzi. Right, fona izvenyu live button ranetsa iri zuka handifungi tachadzisa live button. Hanzi direct call or WhatsApp call, anything. Leonard Maposa unogona kana wakambozviitawo unokwanisa kufona handichika direct kana WhatsApp call. Zvese zvinoita kufona kana WhatsApp calling. Hanzi how much to pay for cheaters investigators. Isati iti zvekubhadhira ma-investigators. Vanhu vanoitaura nyaya dzavo vega. Anditika vanoitaura nyaya dzavo vega, hatibhadhari zvema-investigators. Vanotaura nyaya dzavo vega. Takangobvunza kuti chii chakakonzera, vakati nyaya yangu yakadai. I don't mind going on live and say it. Saka ndavamirira kuti vafone tivanzwe kuti nyaya yavo, kesi yavo yanga yakamira sei. Andichimaona. So can you please call, guys? Can you please call tichinzwa kuti nyaya yakamira sei? Tatomira pana panguva yareba. Suka akatikanganisira nenyaya yekubvisa live button, guys. Zvacho hazvichanyanza kufamba mushe. Right. Amai, takakumirirai palive, kati atove palive takatobirirai mimi. Oh, pane umwe arikufona. All right. Mira chirega, pane direct call, all right. Pane music, all right. Rega tichingotanga nemi. Yellow? Mira, hold on, the track with the volume. Right. Go ahead. Talk gum to the pachirongwa.
volume yenyu veduwedzera iwozve volume. Yes, endelea mberi takunzwai. Okay, wakachifana all right. Saka tita zve direct. All right, chega ndise chispeaker kuti vanhu yatsonzwa. Naiwe ndipo kachispika chako naiwe. Ndipo chispeaker chako. Kurumidza iwe ndipe chispeaker. Kurumidza ndipe chispeaker chako kuti vanhu vanatsa kunzwa kuti zviri kufamba sei. Kurumidza. Regai timirire chispeaker chiuye kuti munyatsonzwa. Because WhatsApp calling phone yacho inenge isina volume saka regai tinzwe tise chispeaker. Chichite on. Chiri on. Ko apa? Ready? Shagami midai tiboisa chi anza send you a speaker. All right, Trace and ndingafara sure nego depend on speaker zvevamwe izvi. Zvispeaker zvevamwe. Robonyimwa tombotorerwa zvispeaker. Chaita. Saka zvaita so. Ndipapi pacho? Okay. Right. Okay, chinda yenyu. Saka phone ndisa pa speaker futi. Haisi kubata ukuwe. Hachisi kubata kuspeaker uku. Chinhu ichi. Saka chii chiriro. Hachisi kuwikwa uku. Why? Go again. You have a car. Hello? Makadi zenyu amai. Okay, mubvunzo kuti vamwe vakadzi vanochitire. Aiwa tati timbotanga nenyaya yenyu imimi timbonzwa nyaya yekuti pamakachita imimi paya zvii zvakanga zvaitika makanga machita kuti ranga riri dhimoni here manga mabatwa here nemweya wetsvina mamasungidwa mamhepo here kana zvanga zvafamba sei kana kuti mamusingagutsikani kana kuti zvaifamba sei. Yanga iri nguva yaMwari yamba inge ikwana ba kuti munhu achiwanikwa ari panguva yekuda kubatwa nomumwe murume anaye murume mumba. Ndaigara kuChirezi nababa kwataigara mvura yaineka saka taienda kunochera mvura kune imwe sabhabhu sepakati kunochera mvura kune imwe sabhabhu pamba pataichera mvura pave nemurume aigara penda yanga asina kuwana anga asina kudii vanhu ndaifambidzana navo achibva atanga kuvaudza kuti mukadzi ndamuda pakufunzana nemadzimai ava madzimai akatanga kuudza kuti baba havasi vari kukudai ndikatanga vaudzira murume zvikanzi aiwa baba vari kukudai. Hello? Tiripo takateerera tikunagirwa singaiti. Baba vari kukudai ndikatanga ndine murume asvipa. Baba kumba ndakandave nemwana. Asi mukukwirana kwedu murume wangu anga ari mutangwa ndakasangana naye pabonde. Ari munhu wekutangwa ndakasangana naye pabonde. Anambobvira ndatungisiwa nemurume uyu. Pakutaura namadzimaiwo makagarawo pamushana muchimenya nzungu. Unobvunzwa mumadzimai achiti nekuti ndakazotungisiwa. Ndakatungisiwa ndikabvunda, ndakatungisiwa ndikadai. Wosvika kumba wozvibvunza kuti handisati ndambotunga, handisati ndambobvunda, handisati ndambomuka makiseni makumbo achisheka. Kana vakumbotaura nyaya yechi curiosity kana riri dhimoni kana riri shavi rechirwere ranga randibatawo panguva iyo Mwari ngaandiregerere. Asi ndakabva ndatangawo kuchiva baba vaya vanga vandichiva kutanga. Vandichiva kutanga kudaro ndikatangawo kutiwo pese pandaenda kunochera mvura ndaingovasekererawo kusvika
extent musi vandibata paside vandibata paside kudaro vakandichoda tikawa mwiri wese ropa richimanya ropa vamanya kudaro achibva vandisiya vandadzokera kumba kwangu nebhaketa remvura mumusoro. Baba ndasvika kumba vakati ko itasengopanisha waona chichaiti kungada hapana ndanda kubuda manje makiseni ega ndeganda kuseva vakadzi vandambenda nawo kumvura kuti ndinokasira inini kuchera mvura kana baba vatazokwirana svika ndazivawo kutunda ndakadzidzirwa kutunda nokuda kwekuhura nababa ndakazivawo kuzivawo beche nokuda kwekuhura nababa baba yokumba kazovauza kuti wobata apo kuti zvakatanga rini izvozvo kuti obata ipapo tobata pandoda asi pandenda nochera mvura maxensen ndaibvunza kuti ndopanguda kubatiwa here ndochimbozama kubata apo saka ndanda kuti anda kusvigwa nababa yokumba ndanda kuimajina kuti ndichikwanisawo kutunda usekunzwa kuti kana munhu achikwigwa afango kutunda ndaatangara sei kuimajina baba vaya vanga vandizonditundisa kumba ndautanga kutunda ndichigwa nemurume wangu hameno kana muneme muzodzamu kuda kundivhunza nomwari sorry yeyimbura ndakadzi ndambotisekei chana alright saka muri kuti imimi pakesi yenyu imimi yanga isiri ikese yekuti kumba manga musingagutiswi in other words anditika bakanga muchishuvirawo chinhu chamainzwa vamwe vakadzi muchita makuhwa kuchiredzi muri pasi pemuti vachitaura kuti isusu tinoita inonzi chi munoiti chi nechirungu inonzi kudii nechirungu gara zviya mina ndimbofunga zita racho nai mundibatsireiwo mumakomenzi umwe nechirungu gara vanoiti kudii nechirungu iyoyi inoitwa nevakadzi imi muchibva maona kuti aiwa zvakakodzera kuti ndimbotrayawo ndinzwirire saka baba ava maiti mukaudza mukata nemurume wenyumi kuti baba ndoda kuitwa so baba vekwenyu vairamba baba vairamba baba vangu vasingadipa baba vangu vasingatobvumi zvachose vanga vasingatodi kumba kutoti ndibata apa munhu otake kuda kufabata mazamu saizvozvo munhu aimbobata mazamu kungamenu asa inini nemazosi dana kuidjoya kuyamwisa aiti akabata chinyatso kudai so zvaindiiritete uya anga asingachibati semabatiro aita murume wekumba aizibanya kubata zvamwe zvakanyatsonaka aiti akaenda kuzasuku akanorya aipinza zvigunwe zvake 2 ndonyatsotota baba kumba vaingokwira zvama zaingopinda nepasaidi votunda vopedza voenda nogesa saka hamuna zombobvira here pamakatanga kuita chigemu chenyu chekuti muri kubirira muina baba ava muchidaro baba vanga vasinawo mudzimai wavo baba avo vanga vane mudzimai wavo akaigara kumusha anga asipo pamba ipapo anga asingatobvouyi pamba ipapo asi munhu murume wacho atii munhu anoti kamwa stereke muchiredza aizi kamwa stereke aitora masenge munhu ari single but anga naye mhuri zvake mhuri yake kana pakati pegore kudai igona ingosvika kana kuchiredza kada kana ka1 pagore ndopayaisvika. Alright. Saka pamakazenge makuziziva game iriri nababa kumba voda kubatai manga muchafila zvakafanana here kana kuti manga mufungo imagine mwana nakuteta utsi ngokutoti kana ndakukwirwa nababa kumba zvona ngabva ndisina kukwirwa nababa vaMaxine baba ndosvika kumba ndovamanikidza morning glory kuti wakundikwira chete ndisina kugesa ngoba kungoita utsi chete kuti autadzwa kuita zvinoitwa nevamwe vanhu ndosvika kumba ndomanikidza morning glory. Saka makazo murimo mumarriage handiti mati muchirimo handiti marriage yenyu iyi saka nanhasi muri kungofunga munhu iyeye murimo marriage mumarriage ndakazobuda makazosiya marriage nekuda kwenyaya iyoyi here kana kuti makazosiyirawo yenyu zvimwe kusiyira murume uyu yanga isemi yakutanga tiri murudo ndosimbonzwa hangu mwana vachimbangeitaura vachiti kwai vanhu vanosangana nevanhu vachiti munhu wechikadzi akahura anohurira rudo. Sometimes auhuriri rudo unongoshingohurira zvinenge zviripo nokuti unongosvida kukwigwa wapedza kukwigwa wofamba-famba zvobva zvapera. Alright. Saka hapana mboita vhele any strings attached
zvaingori zvokungoitana chete zvopera umwe nomwe woenda kwake umwe woenda kwake watakamboti kana kuti ndakusuwa kana kutombotumidzirwa message kunzi vaenda kusuwa hapana maingoti pamunoenda kumvura kunochera mvura ikokoko mobva matosvisa zvinhu zvenyu zvokukwirana zvobva zvapera zvakadaro saka maishandisa protection here pamaita inyananga dziri pavhiki ndodarikawo nepo ndocherawo mvura makiseni zvodaro zvobva zvapera zvakadaro maishandisa protection here anditengera dzinonguva igona kuti kudai igona kuti kana adarika akadarika nepanga pane maferroshe kana kuti chii aingotenga murume ari kupota ndabatwa nemurume ndibva kunochera mvura kuzumba medu manga mune matisha ewaita atanga kupinda matisha aive nemakala like different colors and mumba make mave nematisha epink anditi ndandakamonera azambia neskin tight pasi akamonera zambia neskin tight pasi ndakatoita zvokuuya ndazoita tishu paside pezambia ndasvika kumba ndachibva ko tishu rwarwa nepende wangu chiri pakiseni ndobva mati kudii ndazodarika nokutoilet kwevanhu ndikandobva ndazotora tinonditi tishu nonasida kupfokota asi mamusina guilty conscience here pamaitira murume wenyu izvi naimi ndanga ndisinake guilty conscience kuti ndikuitira mwana umwe munhu zvinhu zvakadai so pagamba ndine guilty conscience asinanga ndisina guilty conscience pana uri kubvunza nyaya yeprotection mafirst days anga ari protection but at the end of the day zvakapedzwa protection kana munhu akukwanisa kuzva kuti chadira protection changa chavechei saka kuzosiyana makasiyana ine imwe nyaya isiri nyaya iyi nemurume wenyu airtime yavo I think yapera airtime yavo yapera airtime yavo yapera guys but mirai ndonoti ndogona kufona bhekere vegaitoni mirai nditrai kufona apa nditrai kuvafonera ndiona kuitira vane mubvunzo vaya hello alright nandoti kuda airtime pamwe yapera mamushandisa airtime saka hanzi tinyatsonzwa kuti tinyatsonzwa kuti izvo tichibvunza mubvunzo saka muri kuti guilty conscience yakatanga iripo mazuva ekutanga asi pamazuva zvichiinda nekujaira makanga musisina guilty conscience makanga makungoita zvekutoita life fair fair guilty conscience yakatanga iripo and tositanga pakatanga pachishandisa macondom asi chinozoitika dzimwe nguva pakushandisa condom nemhaka dzokuti ndanda kumupira handizi ngotagona kuzobata nehope nemazondoenda mupira kune mumwe unonguva ibuda mumba uchiti kunocherwa mvura mazono kune line hapana muti waita mamotoreva nhema kuti muwane kunovata nemunhu uzvo alright saka chigemu ichi chakairamba chakaitikira nguva yakareba zvakadii chakaita nguva yakareba zvakadii alright mukureva alright chigemu ichi chakaita nguva yakareba zvakadii 8 months and pa 8 months hamuna kumbobatwa saka izvozvi chero mukasangana nevaya vaya vamakanga muchienda kumvura kunochera mvura muchiita zvinhu zvavo navo papaya munogona kungotochikontinyaka hamusati mave neumwe murume saka pfungwa dzeboyfriend zvamaitwa nemurume wekuchiredzi uyu kumvura uku dzichiri mamuri zvokuti mukasangana naye munogona kutongokontinya ndikasangana naye handigona kukontinya nokuti wandave naye wandinaye ikozvino
ari pane rimwe graph. Anoitawo izvozvo zvaitwa neuyo wokumvura uyu Ari kumberi. wari kumberi kwekumvura anokuitai sei? Tiudzaiwo varume vari apa vadzidze pana nareni mumaposa apa vadzidze. Baba mwana wangu munhu akangokwirana ona ndakangotangawo naye at the end of the day. Anditi. Ndandisina chandaiziva. Ndisina chandaiziva kudaro. Zvanga ndiri munhu aingotiwo ndaiziva kuti ndo zviripo ndichabvisirwa penti munhu akapinda ndichamupukuta ndichanozvigeza inini ndimira kuti azopama position. Saka ndandisina kuziva romance, ndanga ndisingazivi kuti kutunda chii, ndandisingazivi kuti ndindotanga kana ini ndapinda mugiya kuzoti chitopinzi andizobata giya rake iye ndetwanga ndatanga kupinda mugiya. Saka wandinayeko zvino asanga andipinza inini mugiya. Saka pane kesi yekupinzwa mugiya first kuti vakadzi ngavapinzwa mugiya first vanyatsopisa. If I may try to be romantic, I can do so many things. I can blindfold them. I can go on the edge of the bed. But my current partner, if I can meet anything, it doesn't go in before he returns the favor. Takatangani face even kagere nani. Anto asoburuka ndino kutunda abashiti chirofita sei ashiti. Chingana ake atombo ila kwenda kuzasono ndika ododzoka pamusoro kuti ndisipini naye tipedzerane panguva iyo. And Anto zviziva if I'm to try kuti ndafeka kuti ndatunda antokudzwa kuti kana baba panguva chirane mapo. Saka manje wamunodana naye zvino zvanenge asina mati boyfriend zvinoreva kuti pazera renyu semunhu akamboita imba akasiya antika iye anogona kudaro munhu pamwe ari murume womunhu right now. Munhu murume womunhu angakambowana takasangana angakambowana naye akasiyana nemudzimai. Okay, tibvisiro kahembe pawaya nepawashing line naye kumfreda kunaya panzara. Alright, saka anga kamborora but ko zvino hasi ndikunda ndichibvunzira pakesi yekuti kana ari murume womunhu anozozvigona here kuti oya kwenyu zvamuri kutiudza panapa kuti munoita munomisa pakona pemubhedha andi aneta kusvikira imameka shuwa kuti maburisa mapedza ozoenda kumukadzi mukadzi anenge achida kuti wawo zvoizvozvo. Saka ndandiri kubvunza kuti ane murume ane mukadzi here? Kana anaye mudzimai kumba kana asinoitawo zvaari kuita kwandiri pane mumwe ari kusenda message ngai adi kuti itazverega ndimusendere message ari kuda kuita zvokufona uyu. Ndodii manje ari kusenda pafoni inoi maiwe ari kutotaura wari kuda kutaura nyaya yake. Alright, mira ndimupei nhamba. Rokutaura nyaya yake kuti ndakazosangana wana baba ndikazodii ameno. Right. So hey, saka manje mudzi munhu uyu mune maplans ekuti munozororana here? Zvino akazorora imi muchiti imimi level rake riri kumberi muchazogona here kugara musina zvinhu zvamajaira kuitwa izvi? Wandinayeko zvino iye wacho wamunayewo ndatombozama kumboita gumbo panze kuzoti ndisiri uyu ndambozama chokutombotsvaga munhu wandoenda naye somewhere thing tikanoita chiro tikaitoendeswa pi kuzokanyika kana kuti ndikaendeswa pai nomwe munhu tikaendeswa kuholiday kuresort ndinogona kana 2 nights usipo nomwe munhu asi unongosvika ushongoti paunongodzika ndotofona ndoti ndaibva nokuti ndinge ndaibva mubati vaanondiita akasiyana nevabatirwa vanoita namwa. Kana vamwe varume vokumusha vanofanirwa kuendeswa kuchikoro chekubhauta chaiko chaiko nokuti magiya akasiyana. Pane pamba unoyatsokuzotana padashando andomunhu munhu aikafundibata ipo chaipo pane pamba unofundira munhu uri pabasa uri palunch woti ndaibva uyo wanditore toenda kumba unoti zopetine kudzokera kubasa wokungosekera mnekashongozoti kochitaitika chii akanaisa mari muaccount izvo no unenge washandiwa chaiko chaiko unenge waisa ipo chaiko chaiko baba vane mushina wavo uri right stereki havana kuteteudzwa asi munhu ari smart isingatombobviri anoziva pokubata nepasi pokubata asanga ari shanda neni inini ozopinda pagiya rakafanana and then ozopedzisa basa.
ende kana achipedzisa basa vanopedzisa basa munoshanya naye. Okay, saka munogona kupawo here mavhengeri enzi namba dzababa ava kuti vagozobatsira varume wavo kuti zvinoitwa sei. Mongotipawo nhamba tipe nhingirikiri tipe makazenzi kuti vadzidziwa muvarume kuti paeji yemubhedha panoitwa sei, zvinhu zvinofamba sei kuti zvinyatsofamba madzimai azhavirigawo mudzimba varige kubuda mumba. Asi mukatasa bheki pamanga muri kuchiredzi paya muine murume wenyu makaroorwa makabvisirwa pfume yenyu magara nemurume wenyu mukaenzaofunga zvamakaita ipapo antika zvamakaita zvakanaka here kana kuti zvamaita mukafunga bheki zvamaita muchiri kuchiredzi panguva iyaya makaroorwa nemurume wenyu akakubvisirai mari handiti muri kuona sekuti zvanga zvakanaka here kana kuti zvanga zvisina kunaka but zvaifanirwa kuitiwa. Zvanga zvisina kunaka asi zvaifanirwa kuitiwa. Asi kudhara mainini kana kuti vakoma taidaiso kana murume uchiona pane zviri kunetsa murume kumba uko hamusi kunzwisana unoedza kana vakuru kana vana vatete kana vana hani vaiveko kuti ndo zviri kutikanganisa mumba mangu vaiuya votaura nemunhu. Saka imimi kuzosvika mungoti mateerera muchinzwa shamwari mongoti shamwari because takanzwa shamwari chiti kwai isusu tino shamwari dzichitaura dhanzi tinobatwa takadai imoto tinoda kutozviitawo nemunhu ari pasaidhi penyu akanga aripo notanga akuona ikamboti amai ndinovada. Ko dai makabatira chirwere kana kuti dai makabatira siki ipapo maizoti kumurume ndaiwana kupi? Sis Melly, ndakatevera shamwari ndikasvikawo mumba ndikataura mazuva kunga kusina zvemasmartphone. Alright. Kunga kune zvima3310 amweni zvanga zviri zvima3310 zvanga zviri kondo yanga iri form of communication. Kunga kusina kana masmartphone kana touch zvayapanga pasi. Unosvikawo kumba wobvunzwa munhu kuti pamunenge muchifamba paipaya kuti mazuva magetsi aenda sere kuzimbabwe meno kana achiri kuenda ikosveva magetsi aenda sere kuti kana magetsi aenda munhu apedza kugara makatsimidza kenduri ndawa nyaya yakati watoza munhu achoti kwaidi nyaya dzemahuri tauku munonzwa nyaya dzemahuri murume wangu wanga ari muwachitawa ndonyanga iri nyaya wanga ari muwachitawa but mawachitawa anoitawo sexy one asi anoitawo sexy one mawachitawa ndakapedza zvese the whole process yangaitiwa yokufunda bhaibheri yokufamba zvekutanga taita nanatsagwa nepadhiita muwachitawa unonzwa nyaya dzimotsa vangu watauri nemahuri ipapo nyaya dzamanamusadzi vangasagwa nemahuri atitsauki nevanhu chaivo chazanga dzidze mahuri nyaya dziri ipapo sainokutera mahuri kana achitawa ha zvokoma saka tiri kuchiredze vamwe murimi iri kumasvingo vamwe vangu vanga vari vana vatisina nani vanga vari kure saka hapana zvekuti unozongodaidza vanhu kuda kudaidza vanhu nguva zvinhu zvakasiyana chamusora kuti makare vana vangu vari panharaunda imwe chete kana chipa kana kuti izia kuti unganidze vanhu kuti mutore nyaya dzakadai vanguta zvekuchiatiunganidza munhu vanhu anditi ukuramba uchingodzirwa nyaya dzakadai so nokuti vakadzi vanaigara navo they were very open mind vanhu vanga vachifambika vanga vaona nyika they were very open mind saka wodzokera kuti mumba unoitanga kuti nyaya yawambodzika utotaura nemahuri nambokudza nyaya yekuti kana ndakusai panofamba nitapasipana pokutura panapobuda pasho unotaura nemahuri ausubvunza munhu achatodi kuti tabude pasi nokuti akusvikawo kuti maybe kuda nyaya pane nyaya dzake dzichabuda kana kuti achanzwa kuti takati saka I hope yenyu kuti iko zvine zvisi zvomuri kugutsikana hamuzoiti futi kuti muchite wamunaye uchu kuchita Sis Melly I think vanhu vakawanda vanofunzwa kuti nezvikuda kuchita is because unenge uchiti it's for sexual pleasure panobvunza nyaya dzema-STI nema-HIV kana nguva yanga yakwana yekuti ndikuita siki kana kuti nguva yakwana kuti ndikuita AIDS yanga yakwana but handina kuzviita ine ndinotenda mwari kuti but I believe kuti kune vamwe vanhu ndina maini vangu ino akafa ne-AIDS akava nemurume umwe chete but gumi ndiyaiona
at the end of the day, put me up any direction. It's more than if I'm wrong. I see the able to cheat because of you want emotional connection. You want to be touched. Some people want to be touched. Some people want to be listened to. Some people want people to inspire them. But kumbona also that's one. It inspired me because when I got very encouraging because I was sure I'm leaking. What do you want die? What do you want die? No, what do you want to start? He was giving me advice. He was pushing me to a certain level. Everybody in the room all the time with that, and they would take stuff about church. He ended up with Basa. If he goes out of town, he was working for a big car company. Sometimes he was in Harare, sometimes he was in Mashingo, sometimes so every time he was always traveling because he had a good position. But it was an issue with him. Apparently, I'm sure I'm not but even if I'm to go to the manje Maria yosiyo but muna hapo mthalika anongwita anotsindira mukati okuruka onogeza kana topuputiwa ozola over it was never cuddling, there was never anything. Aiwa mazvite henyu regai tivhurira vamwe kana timbonzwawo kuti vamwe kana makasangana nazvo chichakaitika anyway tisodzoka kumapoints amataura tonzwa kuti mapoints aya vanhu vanobvumirana nawo here. Ndinokutendai amai, thank you very much. Pane vati chikonzero. I think it's an old comment. Pane chikonzero ini chikonzero changu I can maybe say it was out of curiosity because ndanzonyeza kawanda kuti kai vanhu vanozodai so kana vachifuma munhu anozodai so azinosvika kumba munhu anongobata akangobata oisa chigumwe kana watotambisa chinhu chake and then ochipinza and then obuda iye anoda ini chiri kuzwa kuti kwai munhu anotuta kana kuziva juice yanobuda munhu wechikadzi even to squirt. It was out of cheating. I learned how to squirt out of cheating. Kupunda chakudya kunyazo kuti pakati pebhaut kunyazo kuwa makumbo kana muviri chaicho uzochibiro kweshinyazo kutunda unyazo kuwa panapa ndakutunda kupunda chakudya kundakapfundiswa out of cheating. Nhasi ndazvizivi. Okay, saka vanhu vanofanira kubvunda kana vari pamubhedha. Zvinogara nemuviri wako. Ani pagirafu randiri mazuva ano ndave pagirafu rekuti haukurudzirwi kusina kubvunda. Okay, saka munotoda kubvunda pamubhedha mukasata kubvunda hapana zvaitiwa. Kushanda basa makangwa kugona kushanda basa natinogona kushanda basa amwari ngandiregerera andikona. Oh. Alright. Handi mazvinzwa imi makadzara apa kwai kune kubvunda munofanira kubvundisiwa. Kana musati mabvundisiwa basa risati rapera. Hamusati mashandwa. Kana mayatsoshandwa hanzi munobvundisiwa. Chaiko munoita kubvunda moga kuti muchivhunda. Alright. So hanzi naLorraine Mkunta, I want to shake too. Uyakati me being a small house baba is always encouraging me to do better. Yes, tinotenda ndakakumirira become what andizivi but indabata pakubvunda apa. Saka anyway hanzi mai avaka chichi amene anzikudada nezvinhu zvavo vakudada nezvinhu zvavo. Anyway maita henyu regai timbovhurira vamwe tinzwa kuti vamwe vanoti kudii nenyaya dzakaita kuti vakwanise kuti vachitewo vari pavarume kuti vaidawo kubvundisiwa here. Kubvundawo kwakusikowo here uku kwavo hakuna here. Toona kuti varume vakukona varikutedza kubvundisa vadzimai kumba here uku kana zviri kufamba sei. Maita henyu, thank you very much. Maita basa. Right. Mazvinzwira vanhu kwanzi namai vabva apa ndinoda kubvunda. Kwai ndechida kuita kusheka kuita kubvunda chaiko kuti ndinyatsonzwa kuti basa rashandwa. Kwai saka inini nababa ava vakuita vibrator chaiyo. Baba ava ndio vaikwanisa kuti vamubvundise vekumvura ava. Saka munhu aitotora bhaketi chero mvura irimo mumba makuseni vachitoti ndichamboenda kunotora mvura changa chachijairira kuti vanokwanisa kunobvunda. Andimoona kana vabvunda havo vodzoka kumba. Andimoona kana vadzoka kumba. Andimoona and then baba vozongonzi chiitaiwo. Andimazoona asi kubvundiswa vatodii vatobvundiswa kudhara. Andimaona saka ndo reason yavauya nayo ava mai kuti inini kuti ndichitire murume wangu andika magiya anga asipo, magiya anga asingabatwi, zvinhu zvanga siri kufamba zvakanaka mudzimba. Right. Varipo here vamwe nhamba dzekufona andika ndofunga Lorraine ndapinda namba yako panhamba panapa but I think vanhu havasi kuiona because
of network ndozvainoita mazuva ano chero tikapinda nhamba anditika 073 please vanoda kufona vatiudzawo nyaya dzavo kuchii chakaita kuti kana waive neshavi riri pauri waihura usingazivi ndiri kuhura ukazonobatsirwa zvikapera still fona panhamba dzandataura idzi tinzwewo nyaya yako batsira mumwe mudzimai tinzwe kuti nyaya yako yakamira sei then tizokonkluda pakupedzisira kuti pakuita zvese zvinoitika izvi zvakanaka here marepercussions ndeapi maconsequences ndeapi anenge aripo anditika how best can we try and help one another mudzimba sevarume nevakadzi kuti musawanikwe muine infidelity mudzimba musawanikwe muine kuti mukadzi anobuda padza chinotsvaka kubvundiswa kunze paita vafona right hello kola kola hello makadi zvenyu tiripo munobvundiswa we inini Sis Melly, I've recently met someone ndiri munhu wane murume wake but ndakasanganawo nemunhu ndachitongoro ndaenda somewhere handikuda kutaura madetails akawanda taungopa example yekuti like maybe ndiri kugara mujoburg and then ndotravela kurustenburg and then ndapindawo zvangu makesi ndobva ndangoona pana kuti vatongoya kuzonditaudza ndiri sei saka aitongotaurawo ndichitongota nai uri kuedza kuita sei saka akatongoramba ari persistent tikazongopedzisirawo takungotaura ndakamirira oda yangu ndobva tatochinjana manhamba paipai ndobva azongondifonera tikatongotanga kutaura tichicommunicata akatongondiudza kuti ndinokufarira pandakangokona ndakakufarira saka kutaura chokwadi Sis Melly, when I started kutaura nethis guy ndakatotanga kutongonzwa kuti munhu ndakutomufarira and we've been communicating since because totogara mumadifferent towns atoriwo nemukadzi wake because I was open to him and iye anga atoonawo rini hake akatongovhunza kuti uri married here ndikati tikatongovudzana chokwadi saka sofa hedu hatisati tarovana sonyeni zvedu but ndakangomubvunza kuti are you open for us to go and get tested akati yes it is but inini hangu ndakamuudza kuti kuteswa kwatichamita uko hakusukurawo titi kunorovana sonyeni yakadaro it's just for precaution's sake but imimi imbondiudzai kuti reason yekuti muzosvika pakuti imimi muti tikuda kusvika pane mongo wakakonzeresa kuti muentertain murume uyu mukfc imi muine murume uyu hatimati mune murume wenyu presently kuti chii chakaita kuti muentertain murume uyuyu pakusvika pakuti muzodanana iko zvino chero musati marovana stonyeni reason ndechi obvious there must be a reason pakangoita kaattraction kaikeke kungoti kubva zvandakarorwa handinaumboga varume but uyu particularly hameno zvakangoitika pakangoita kaconnection kaikeke kungoti munhu ndamufarira but mufu wachewoyo handina kumufarira nepfungwa dzekufunga kuti pamwe tingazodanana ndakangotiwo pamwe tangoitawo mafriends and stuff like that saka reason behind ndeyekuti ninhangu Sis Melly, varume vemudzimba havapi attention ndo zviri kunetsa varume vemudzimba havapi attention vane kakungojaira so kekungota ava vamai vemimba that kind of thing zvekungoti sezvatotaona previous order zvekungoti nhanongoti otongopinda zvake otopinda zvatopera saka kuti ava vandakasangana navo Sis Melly, even according pamatacheni kutongodanana imi hangu handizive maintentions ake which is about 4 hours away tinotogara madifferent towns but since we've
yes, our communication is very good. And tinototaura zvinhu zvinotori constructive zvekutoti saka maplans ako ndeeppt mabusiness ideas hazvitori zvekutongoti govana sonyini ende iye ake so far maonero andatomuita haasi munhu yayo ari kutoratidza zvekuti arikuda kutondirova sonyini zvekukuru ari kutongotiwa ari kuda kuti aone kuti how far can the relationship go. Saka inino ndakamubvunza kuti iwo kuba kwako chii chiri kuita kuti ubudewo mumba. Ona iyewo munhu ari married zvakare. Iye ari married. Saka munongozivawo varume sismeli havana chokwadi. Iye sekutaura kwake ari kutongoti made a mistake akakurudzira because izvozvi zvekutongoti pamwe wanitidza munhu mberi wakutongopedzisira wakugara naye but later also realize kuti maybe it's really not what you want sekutaura kwake iye handizivi but inini hangu kutaura chokwadi so far I really enjoy talking to him like kana ndichotaura naye hazimensoni kwasinayo yangu kutotiro kubasa vanhu vakutoona kuti munhu uyu ane munhu anongomufonera anenge achingosmaila zviyo zvekutika the way he talks to me, the way he texts me, the way yatinongocommunicate saka inotongonakisa murume wangu ari uptight zvekutongotiwo I think kungoti aidokwekuti wamukadzi wangu tinairerana vangu saka kakutambawo kaikaike pamwe kutamba nemukadzi akatisipo saka inini hangu ndikungofunga kuti varume vakaroora dai vamboedza kuti maybe zvavanoita mumasmall house zvirizvo zvavari kuita mudzimba zvavo I think vakadzi vemumba hatingambofunge kufungwa tichidanana nevamwe varume ndokuzvandirikungofungangu. Alright. Saka imimi muri kuzviona muchizogona kusiyana nemunhu wenyu here because attention yacho ari kukupai musiri kuwana kumba plus baba vekumba vakambotira kuudzawo here ndiri kudawo attention semudzimai wenyu vakakunyimai. Ndakatombotaura kakawanda zvisinei but I think the point yandatongokudza yekuti varume kana akuroora they have some sense of like they own you zviyazvekutongoti iwewo uri mukadzi wangu wemumba saka chero ukatomudza zvimwe zvinhu anogona kutotanga kufungira kuti zvokutomuchita but panguva iyoyo haukutombomuchita unenge uchitotrayo kutomuonesa kuti nhai baba vemumba daitambodai saka I think inini hangu sekona kwangu varume vemumba vakaroora vari kutongoita that problem yekutongova too comfortable kutongoti ndakakuroora uri mai vevana saka ndizvozvo havasisina that sense of adventure yekuitawo zvinhu zvinonakidza nemini because inini personally even that guy handingatomboti munhu wandinotombodira mari kana kuti I just feel happy kutongotaura naye and sometimes nenyaya yekutongoti mini ndiri married and inini obviously sekuti ndiri mukadzi ndiri disadvantage more than he drives 4 hours to come and see me just to spend even an hour otongotekera saka for now he's really making me happy and nangu my intentions yekuti ndirambane nemurume for now because we have talked about it and iye wanotozvizwisisa kuti marriage hachishinze kungoti munhu anobuda but we have just decided to see how things will go then maybe tichazongono hameno kana ticharambana nemaspouse edu toroorana kana kuti tichangoramba tiri masmall house tiri two tichingoenderera mberi I can't tell but for now what I can tell you is it's really making me happy. Hamutyi here kuti baba vekwenyu vakazvibata munogona kuiswa banga chairo kana kuurayiwa? Unozvifunga zvisinei but pane time yekutongoti munhu unongodawo some kind of happiness pane kamwe kamufaro so I think
kana ungomboleka mumamarriage handinoti ndite sei kana kuti chichinoitika but kutya munhu hauregere kutya obviously kana usoro munhu ari normal unenge uchitotya utosiisainguma akasaziziva but at the same time zvinenge zvichitonakidza because the other person ari kukuita happy saka zvinhu zvinonetsa. Saka zvinoreva kuti murume wenyu habati foni yenyu handiti? Haite sei? Habati foni yenyu? No. Ende hatitombobatira nedu mafoni. Saka chero kumba kwenyu, that means imimi chero kumba kwenyu imimi chero muchitobika mutogara nefoni yenyu iri pasaidi chero muchiwacha because munhu anogona kungofona kababa wakaona namba dze. No, apa ifoni yangu zvangu handingati inotogara pandiri. Sezvandakuudza from the beginning. Since iye achitoro munhu akaroora. Saka seita an understanding kuti iye anotoziva kuti tinofonerana fanike pamaweekends we are off bound. Hatitombotaure sese Saturday and Sunday because tinotongodzwa kuti tinenge tine mafamilies edu. And then during the week, since ndiendisi basa, anenge achizwa kuti from 8 to 5 anogona kundifonera kana kuti ini kana ndichiona kuti maybe nhasi ndinogona kukurisa kutorwa nababa wekumba ndinogona kungomuudza kuti hanhasika kana uchifona ichazva 8 to 4. Saka the good thing ndeyekuti so far since we met we have an understanding kuti iyewo anotondityira zvekutobvunza kuti are you sure is it okay kuti ndikufonere, you know, because iye hake intention yake waite yekuti abreake marriage yangu but tongotaurirana kuti tingoona kuti relationship yedu ichachisvika kuti ya pakaipa. Saka muri kuzviona henyu musingakwanisi kuti mungagara pasi nemurume wenyu kuti mutaure naye musolve dambudziko iri then mubva masiya nemunhu wamurudana nayo? unotaura zvisineli but hazvibude. Unenge watotaura but sezvandatokuudza varume vakaroora vakadzi sezvetongoti nini ndakaroora vane sense of ownership yekufunga kuti mukadzi zvandatomuroora ndizvo. Iye anenge achitoitawo yake yaari kuita achitofara. Iwo ukaedzwa kuti alright chingondifadzawo nepapapapa padii. He can't do that. Saka zvinhu zvekutongotose. But munozviziva here kuti if you are to get caught today you are at a losing point because murume uyu afa akasiya mhuri yake nekuda kwenyu, but imimi munogona kuitwa send packing antika nemurume wenyu mumba mobva mabuda. Murume uyu anogona kutokurambai futi kuti matozorambwa manje full time mobva matozotambura imimi, asi iye anenge achingori nemukadzi wake. Zvinombouya here mupfungwa menyu izvozvo? Zvinouya but hey, I don't know maybe. Yeah, zvinonetsa, you know, sometimes and this zvinonetsa. I can't believe because pafea ndepekudai so murume boyfriend kana kuti murume yanotokudai muri pamurume wenyu izvozvi, mukadzi nhasi chibuda yamai muchienda kunogara mese full time anotanga kuudza mastatement ekuti ndine mukadzi wangu hazvikwanisi kuti ndigare newe. Andoona waizviziva antika you are on your own, mubva matoblokiwa kwese amai mwana. Saka anenge ari kulosing end ndimi iye anenge ane mukadzi wake. Chero mukadzi akazvinzwa kuti ndo zvakaitika haambosiye murume wake just because murume ari kunzi akazohura nemi. Imi ndimi munogona kuzotambura imimi nevana venyu. Handizi kuti papa munopaona sei kuti kana zvichiita mugone kupagadzirisa kuti musiyane nazvo ka mugone kutaura nemurume wenyu, mugare pasi mutaure nemurume wenyu kuti ndo zvanoda kuti ndiitwe izvi, musiye this extramarital affair yamuri kuita iyi. ndikuzvizwisisa sisineli ndichaedza kuti nditaure naye and no tinini zvamuri kutotaura handisi kuzviramba ndiri kutoadmita kuti ndinotozwa kuti chinhu chakaita. And even from my side of the family I think nekutongokubvawo kwandakaitwa zvinhu zvingatorwadza vabereki vangu because vanenge vachitoshaya kuti ko mwana uyu akapinzwa nei. But yeah,
mamarriage aya akaoma anotongosvika pane imwe stage anokuita mune chimwe chinhu but nditozvizivawo kuti hachisi chinhu chakanaka and nditotrayo kutongozvinamatira because ndinotori nemadays ekutika ndinotombomuka ndichiti regai ndingosendera dzisikaye text yekumudza uchita ndaita siyana nini then ndobva ndangoti regai ndingosiya ndonozviita sei saka kutoziva hangu kuti chinhu chakaipa ndinoziva that one handii saka zvinhuwo zvandichatongoisa kuti ndinamatini ndichongopedza ndinamatire marriage yangu kuti ive the way yandinoziva kuti ive mine. So maini ndichida inangu in conclusion ndichida kukudzai ndida ngokudzai kutika kana zvichiita ndazamutaura nyaya yekunamata that means munonamata imimi handitika namatai munoziva kuti kune mamwe maspirits ekutika anoda kutoita zvokumbandidzigwa through fasting chaiyo kuti mutsanye muti Mwari izvi handizvidizvi iri dhimoni randibatsira handiridiri mweya uyu handiudi because truly speaking garai pasi muri mega munyatsofunga munobuda mumba menyu musina kana bhurugwa chairo kupfeka musina kana poto masiswa ende munoziva here kuti murume akanzi ahura nhasi hazvitomboiti mukurumbira zvinyadzise but imi mukanzi mahura even hama dzichiunganidzwa kunzi mwana wenyu oyu yamutore hure iri rakahura ndakamubata chihura munoziva kuti kana kuzviuraya munogona kuzviuraya because munenge machiseko munenge maembarrassment kugeneration yenyu kuvana venyu vaminavo vanenge vachingotwa kuti ndo zvakaita mai venyu handimaona so my sister mambogona kuti paradzanai nemurume uyu hakuna chisingagadziriki try and sit down nemurume wenyu try and be romantic imimi vacho mumba menyu nemurume wenyu handika try everything zvinoita kuti murume wenyu handizivi kuti akupay attention yamuri kutsvaga iyoyo handimaona so that musabude muchinotsvaga zvinhu zvikunze because uyu munhu yarutongonakirwa varume vanotongonakirwa nemunhu anenge ari pamudzimai wake akasiya vasikana chechevo vasitorina kana ti varume kunze uku kana kuti makatowanda handi hamusiri mimega handimaona including vamwe vasikana vanenge vachitori kana single chaiwo handimaona so why would he actually leave his wife and marry a person who is married? It doesn't make sense. Yeah, it doesn't make sense. Zvinhu zvandinotofunga usismini I know. Apa musagarire kuti magarira vana kana kuti magarira kuti chii kana mafunga inyu kuti hazvichaiti kuti mudaboda kuti asimola usiye murume zvachose chose antika itai kuti henyu kana tichiudzai murume chokwadi kuti handichakwanisa kukontinya newe ndobuda mobuda henyu uya murume kutsvagira kana pekuloja monolojekwa henyu asi mukulojekwa mame muchitwa imomomo muchigara henyu masiya murume wenyu uya muzive kuti yes always second best muchangoita second best hamufuma kaita number 1 mukadzi wakariko kumba ende muri second best kudaro chero one day anogona kufuma kakuitirai zvamaitawo muchiitawo mukadzi uyu anofuma gona kufuma kakuitirai iwe imimi mangwana kuti kwave nemumwe ende hapana kwazvinozoenda ende muchademba uya wamanga murumba menyu muchikondrola kuti mwedzi wapera munomira mulaini mokondrola kuti baba zvakati vachitadzawo basa asi minavomba isido kuti dai makafaitira kuti mugadzirise imba yenyu imire chokwadi ichocho sismili because ndatobva kure nemvumo wangu we've been through a lot and handida hangu kunye zvinhu handingatombode kunyepa kuti ndabuda nhasi ndinotochema kutorigreta chaiko saka I think mashows akadai amupita anobatsira kuopena up kutongoti sometimes utorealiza kuti unogona kufunga kuti uri kufara but unogona kutoprodusa a lot more than ende mafaro enyu ari maguma acho ari padhuze handimaona ende maguma acho akaguma hawo muchibuda muri mupenyuka tinotenda Mwari kavazhinji vandakaona vachiita chigame chikaichi vakabuda vane mavanga ekuti nanhasi havafambi kana kuti vanobuda vari mabody bag mufunge saka itai kuti handizivi imbona mataimu ndiudze Mwari wenyu but truly speaking uya hake ataura zasiri pamurume akabva ukole kutanga so tatisina edu much advice ekuti timupe because munhu havasistori pamurume but the fact yekuti imi mutori mumba imomo izvozvi mune murume yeye pamwe zve ari kutopinda manje mba menyu handimaona imba tobva kuita conversation yenyu neumwe munhu amen handizivi vangu
handifungisi but ndazvinzwa zvamataura zvisineli maybe ndichazobata kuseri ndichikuudza kuti munhu uyu ndazomubloka and please but please ngazvibve mumwoyo menyu kuti handichakwanisi handichadi zvachose ngazveke kuva zvokuti tataura pano palive ka munozviita momubloka 2 days 3rd day tataura momuunbloka futi makunomutsvaga mega handimaona chibvai matongopfira chikomba pasi murase handitika itai zvinoita muri mumba menyu munoziva chinhu chinonzi chenyu chinonakidza munozviziva chinhu chinonzi chenyu chinonakidza izvi zvidigere pano kudai so baba veko vangu vasati vapinda munomba ndo vakachitira kufona pachidisturba foni yangu but chero vaka izvozvi pamwe kudai kutaura ndikuita pamwe izvozviwo vatoriwo kuhure asi ndoziva kuti ndevangu vachatongoya chete munozviziva zvinotongonakidza pane kuti muzopesera maakuita hurire kuti mune vatamakabata pilo asi maimbove nepaimavei muchiti ndepenyu asi muri mwenye anokubvundisa yake anokubvundisai kukubvundisai zvangachitagwa nakola vekutanga vaya kuti pane kubvunda kunoitika no kutaura chokwadi yatongovawo sexiri normal yekungotiwo yakungonziwo sevanhu vari kugara vese but haisiya yekutonyatsonyatsonzoti hapana paka ya ndanyatsorohwa chaizvo saka mutisara nenzara mutisara nenzara henyu iripo nzara iripo kutaura chokwadi haisisiri sexiya yekutoti mungati ndeyekuti munhu unonyatsonzoti hazvishuwa murume wangu yangovawo yekutongotiwo sevanhu vari kugara vese mangoraro mese but kunyatsofilo chaiko chaiko zviya zvemazuva ekutanga like pamune makaroorana saka muri kunudza kuti mazuva ekutanga muchangoroorana makatombofila zvikazopera saka that means you can still revive it takatanga kurooranaka our sex life was very very good saka that means you can still revive it you can still bring it back ini nangu murume wangu iye on his side pandinoedza kutaura nezvazvo ari kundipa reason yekuti maresponsibilities edu awandisa like iye zvinezvi kuti vana nebasa and stuff and kukompea nepatakatanga uroorana handisati taita vana we had all the time iye zvinezvi work mukauzigezesa vana and all that stuff saka ndo mareason anopa kuti maybe zvinotinepesa and stuff like that ndo zvaanotaura ko weekend yaya yamunenge muri mese pamba inenge ichitomborowo normal weekend zvisinendiwo yekungotiwo munhu pamwe anenge achitongoserowo akarara zvekutongotiwa ndimbozorora semunhu anga achishanda the whole week haisi yekuti ngati anenge achitozvipiro kuti nhasi tigova 2 kana kuti hapana aiwa but hapana sakana makatombororana zvinhu you married sex life yenyu iri great ka you can still go back there tell your wife sit down with your husband handika mudzei chokwadi kuti murume wangu inini ndofunga pane zviri kunetsa zvakadai handimaona motaura naye munyatso but responsibility handifunge kuti anoti the time will come kana vana vedu vakura like maybe vakuhigh school saka ndirini naisismen because as we are aging tichitokura mabosses eduwo nekutotiwo kutozoita sex yachoda inenge ichitodzidziro nekukura kwekuita makonzi saka iye kana achiti the time will come yes zviri kumboshandira vana is it meaning kuti kushandira vana kwakureva kuti hatichafaniri kuita sex iri satisfying to both of us number
ndozvamunofanira kuti mubvunze kamurume wenyu izvozvo. ndozvandinomubvunza kasaka iye anotongoudza kuti iye anondiudza kuti kana akasamuka achinoshanda zvese zvinhu zvandiri kuwana ndinozviwanei. Saka muri kuona reason yaanondiudza as inondisvibisa then inini nendakutofila guilty because iye ari kuparise anenge anyika. Murume wenyu haana girlfriend here Samuel? Haana girlfriend? Specially izvo zvinhu zvinonesa varume varunzi handingamboti hana kuva naye anenge achitori naye. Ndabvunzira pakuti maybe kuda pamwe anenge abva agutiswa hake zvekugirlfriend ozosvika kumba oti vanogona kuwanzisa zvinhu zvavo but unenge uchitongoona kuti pamwe pane zviri kuitika. Ndabvunzira kuti pamwe kuda pamwe paanozosvika kumba anosvika kumba agutiswa kwaanenge ari saka uparitse nekuti chichi wati antimaona. So murume wenyu mime ndokutipa ipapo tisinedi saka munhu acho unotaura nezvikarini. Alright, mirai. Murume wenyu anobvuma here? Murume wenyu anobvuma here kuti pave nemumwe munhu anogona kuinterfere so that we can find a marriage counselor for you guys? I can try to talk to him. Please, ngatiitei so. Can you talk to your husband? Momuudza antika. And then kana mamuudza, don't tell him kuti mauya pa life. So that kana abvuma antika, then tokutsvagirai ma counselors. Imo munomu free of charge. Mumvenge munomu. Community group yenyu muri 3 makadaro antika munonyesodi okubatsira ikoko kuseri achitaura nemimese antika kusvikira madzokera pamanga muri achionesa murume wenyu antika kuti this is what is going to happen kana mukaneglect mukadzi wenyu antimaona. But personally, I don't understand because in it I'm also working. And the vanava vese now we are waking up vatirana vatikuza vachienda kuchikoro. Saka iye kuneta kwake kwaanozonyanyisa kwandisinganetiwo inini ngekuti because apa zvaakutondisivisa guilty obviously iye ari kuudza more income mumba saka anenge achitondiudza reason yekuti ndikasashanda zvese zvaunowana izvi zvaunenge uchikuda forinyuwani ndikuda ingaziwane here kana ndisingamuketenda mubasa. But chimbotsvagai ko zvana Viagra makambozvizama here? Zveki? Kune zvinonzi vana Viagra zvokuti munongomudirira kana muchikafu chake kuti adye kuti usiku hwose nevata yangoti tukwi kumira. Kutaura chokwadi hangu hadzisi zvinhu zvakambopinda mupfungwa dzangu. Alright. Semunhu watiri kuda kuzama kubatsira antika kune mukaenda kune kana kufamasi muri muAfrica. Indai kana kuclicks antika kana kufamasi munotaura kuti ndokumbirawo mushonga wekuti kana mumachaina chaimo antika ndikudawo mapirisi ekuti ndi murume wangu sex life yake aite bonde kwenguva yakareba vanazvo. Imi mowana mapirisi aya motora antika mokanda pamunokanda kana muchikafu panouya mubva madi mubva mamupa obva adya. Because my husband munhu anofarira kudya nevana vake. But kopa kumwa mvura nomwa mvura nevana vake here? Kopa kumwa mvura nomwa nevana vake? Not really, but you know, tajaira that culture mpamedi yekutika tomboti ari kumwa kana usiku vana vedu vajaira zvese zvekuti sisi vari vana vati anongouya semwana uchikuda otongomusa. Saka inini manje kana ndaisatirichi mumujusi. Alright, mirai kola. Iko zvino anditi kutaura palife panapa. It means kuti murume wenyu hapo ka. Vana hapana pavangambogara kusvika this time vakagara. It's obvious varara. Chikafu chake hapo chiri microwave. Anti mukitchen. Mbovungati nezvisimenika. Toripo zvekuti hapo itravel. Okay. Saka
handiziva hangu but anyway tangoona saka ngatimbotei kuti kana paanouya murume wenyika mumbotira kutaura naye handiti kana mataura naye kana akabvuma zvokuti munhingirire inangu anzi viagra izeno inangu handizivi viagra ndangoona makomenti viagra handizivi kuti chicho chinonzi viagra ndongowana chingoti viagra anomaona so that kana mahebs echivanhu ariko mahebs chechawaya kuti mumbomuitira but now kana zvichiita chiuya mumbotaura nemurume wenyu kana auya kana achibvuma handitika mondiudza then totsvaga sex counselor sex counselor marriage counselor anotaura nemi mese kwamunotaura kuseri ikoko it's private and confidential chero neni I don't even want to know kuti mataura tichi handimaona then motaura iko kuseri mobatsira mutsirwa timboona kuti pane change here inoitika the idea is ndeyekuti musarambe muchiita zvamuri kuita izvi because look muri kutaura kuti mune boyfriend mati ndeye attention right because murume akupi attention but in the long run muchapedzisira makuita zvokurara neboyfriend izvi marara neboyfriend iyi zvichapedza zvakuti tichatove chigame chekuti makutokanganisa imba yenyu zvachose antimaona saka ndopada kuti tigadzise before sazvasvika ikoko kwazvasvika musiyane nazvo paite communication yacho. Okay, so zvinoita kuti kana mataura naye then totsvagirai kana iyo anzi masex therapist aya arimo muno muna navhenge then zvimwe mchingo vanhu vaya vakafanana nemadoctors havatombozvitauriri vanhu kana munongopedzerana kuseri kokoko mongotaura nyaya dzenyu mobatsirwa mose tomboona kuti zvinenge zviri sei. But iko zvinezvi for now let's hope and let's be positive kuti zvichachinja. Kana zvazorambawo kuchinja lezvinezvika ngatitenge kumhanyira let's not be negative kuti zvichiko zvikasachinja ngatitangei nekuti tive very optimistic kuti zvinochinja kana tazoonawo kuti zvaramba then totsvaga zvimwe zvokuti tiite. Asi munhu alright handiti ndibate kuseri tionotionesana sei undibate kuseri. Alright, thank you very much. Okay, bye. Right. Ndomwe kola yo guys manzwa dambudziko rake ranaro guys ari kuti iye akanyengana nemunhu kunyengana kwake ndikokuti attention, she was looking for attention because murume kumbo kwakuna attention guys. Saka akasvika pakuti asanganawo nemunhu akapesera anopa attention nemunhu anove murume womunhu somewhere else antika wake mumba hana attention even pa sex life mumba mavo hambutorina hazvina kumira mushe mumba mavo because murume anenge achiti ndakaneta antimaona saka ndo zviripo antimaona saka handisi guys kana aripo umwe anoda kushiya nyaya yake kana ane zano rekuti tingabatsira sei last caller vabva apa antika please number dzekufona ndakuudzai 073 742 4987 073 742 4987 ndo namba dzekufona fonai tonotingabatsira umwe wedu sei kana kuti une nyaya yakowo iri similar to this iri kuita kuti uchite handika varume vakateerera vati vedu weka kuchita ameno chandinoziva ka igrave rufu rwako runenge ruri padhuze apa grave yako inenge chingori mudhuze you be digging your own grave zvokuti anything makambona kuti murume anoguda ari anenge achita chiure akangohurirwa nemukadzi ndinoda kuudza ichero banga charanokubaya chero wakarara usiku anotora mvura akakubhoilisa anomaona hazvingonakidzi imagine kuti isu vanhukadzi mukoma masimba don't call on this phone ndio yandiri kushandisa ndaisa phone yekuti mufone mukoma masimba ndaisa ndikutaura nhamba dzekuti mufone 073 742 4987 nhamba dzekuti vafone mukoma masimba vasafone pafone yandiri kushandisa iyi getitoe kuwabata panapa because vakutodisturba live yedu panapa mukoma masimba vakauya chete vagara idistraction chete. Mirei tivatsvage
Hello. Hello, Manga mchifona mafona yetu kushanisa manje tachicha sokunzwa isei kana mofona bafona yetu kushanisa mkoma masimba taisa number 1. iresi sime masu na smakulena. Asitino zapinda. Ora iti mkoma masimba. Dare kwa Sis Melly Cheaters. Nokudzinza kwanye. Asi namusa mkoma masimba. Na utakadai. Na udiri serious na peko mazina. Na pota comment section. Ifai. Zema jokes to the game go. Game zomu mai wangu apindo sisi. So ngudi msepa kwa. Umudzimai wenyauya. Alright, ngauya yake. Yo mayano mapinda pa ripati speli sisi inau Smell mapinda jela pinda. Okay, makadi yenyu mai masimba. Diri right, muri pachirongwa. Right, nyaya dzatinadzo panapa ndedzekuti topic yanhasi yanga iri yemacheaters, vakadzi vanochita vari mukati medzimba chivane varume vavo kuti what is the reason why are they cheating vane varume vavo. So we had callers vauya vachitaura mareasons avo kuti nemhaka yei vakachita vaine varume vamwe vachiti ndikutochita so because of 1 2 3 things vachitaura. So ndisingazivi zvangu kuti mukoma masimba chikuedhai panapa imi makachita here, makambochitira mukoma masimba. Amusati. Alright. Asi imimi alright mauya wa makazvimirira muri mukadzi wa masimba wa masimba. Chipo here chamunoti muno amugutsikani nacho pane murume wenyu mubve mangochitaura pa live iyo ino kuti vanhu vakawanda vadzize panapa chinangwa chedu chekudzidzisana. Anditi kuti vanhu vadzidze because vamwe vauya vataura izva zvimwe zvinoto zviritori very deep. Antika zviripo here zvimwe zvamungati munoda kutaura kuti inini hangu masimba maybe kana chinga akwira haburuki kana kuti maybe masimba anongondisiya ndine nzara yangu kana kuti chi so that iye masimba wacho ari pa line anzwe mukatida kuti tinotogadzirisawo imba yenyu ipo pano. Thanks, Smelly. I think vanhu vanochita for different reasons. Most of the times, like vanhu havachitiri chinhu one because pane chimwe chinhu chaichi kunakidza. So hanzi taurisai mbijana, hanzi nevanhu taurisai mbijana. Ndati vanhu vanochitira for different reasons. As munhu, even inimi pane zvinhu zvinokunakidzai. That's just one thing chinokunakidzai. Sometimes unongonakirwa nekuswera nemunhu. Sometimes unonakirwa nekutaura nyaya nemunhu. Sometimes unonakirwa nebonde. Sometimes unonakirwa nemari. So vanhu they cheat for different reasons. So like inini zvinga zvinobhuhwa but mukoma masimba I think tori sex addict chaiyo. Tori sex addict. Mukoma masimba sex addict. Sometimes audi munhu anonyanyoda kuita sex too much. Sometimes oda sex show. Saka muri kuti mukoma masimba vanongoda kugara vachingoita sex. Vanofarira sex too much. Alright. So zvimwe zvinogona kuita mukadzi ka atsvage munhu asingafariri sex too much. Mumwewo munhu anogona kutotsvaga munhu asinga vamwe vanhu vafariri madamba refu. See? Saka ndizvo zvimwe zvinogona kuita munhu kuti achite. Hazvirevi kuti munhu anochita because murume anogona chete kana kuti murume anoita damba refu. Vamwe havatodi madamba refu because mabhodhi akasiyana. So there are so many reasons anoita kuti vanhu vachite. And sometimes kana murume chimudza something asingateereri ukangosangana nemumwe munhu ukangotaura point naye akateerera unogona kutofarira kutochitira izvozvo kuti baba avo vanonzvisa just zvimapoint zvisina nabasa. Zvino mamboteererawo here kwatanga vamwe kune mukadzi ari kudochema kuti ndiri kufa nenzara mumba imi muchiti kwai mukoma masimba vanonyanyisa kuda sex zvino toita sei? I think
family like padzimba munongozongowirirana maybe 1 month muchichiri rudo, then after that vanhu vanenge vakutoda zvinhu zvinyuwani most of the time. Saka isusu vakadzi zvakuenda nesu kuti do I want kuzvibata here kana ndoda kuchita. Otherwise tese mudzimba ndongakagarira maybe chinhuwani kuti maybe munhu uyu ndakangova naye, what can I do? But opportunities when they come, we can, vanhu vanongochita my opportunities akauya, because uyu ari kuti ari kuidza nzara, right? Pane umwe ari kuti ari kuneta too much. So I think fungo yekuchita yakagara iri muvanhu, zvakuenda nekuti iwe une self control yakaita sei, zvakuenda newe, because kamunhu katsitimeli musina mbokura mese masangana makura, obviously there are some things that will be like just to go wife or one-on-one kamotoboekana after a month. Then there are other things that will make you guys stay together. Then after that zvekuchita kazvirimo muvanhu mubrain chaimu I think brain yakatogadzira kuti munhu haafani kugara nemunhu wani, asi unozongogariswa nechinhu wano tu, kana tine society, kana tine family, kana nezvimwewo zvinhu maybe zvamakawirirana. Otherwise I think kuchita kuripo it doesn't mean kuti unochitira sex kuti iri kunakidza. Unogona kuchitira zvimwe zvinhu zvisina kana basa, zvisinei nesex, zvisinei nemari, zvisinei nekudanana kwenyu. Zvimwe zvacho anogona kugara ma-accidents, you see, kuti zvangoitika. Alright, ngatitaurei about mimi chinhu toda kuti kazhinji tikuti show ino inde kutaura ma-real life shows anditika ma-real life shows. So mimi wenyu murume munhu wekuti i-sex addict anoda kugara achingori pabonde nguva zhinji. Saka makambotry kutaura naivo mukoma masimba ava kuti mukoma masimba nyaya yekugara ndiri pabonde every day every time ininika andimboredusa vakati kudii? Patinotaura nhano zvisisa zvekuti chaizvo zvifana udaro watoti munhu anonzwa, asi paunodzoka maybe waina basa, paunodzoka ndakutonakirwa neizvi, kana ndaona makumbo, kana ndaona ichi, inini muri kundinakira. Nai bedwe unganakira munhu everyday. Anonzwisisa chaizvo tikataurirana, anonzwisisa noti anzi, asi mangwana ngoma njenjero ende kuburuka munhu aburuke kwanzi because zvinonaka. Saka toda mbotora nguva nchinakirwa. Naye mukati munhu ananakirwa 10 minutes 20 minutes chingoti kunakirwa, because handidi kurunza kutunda because zviri kunyanyonaka. Makazvionebe. Saka imi munenge muwa sei ipapo? Unenge wakufunga zvimwe zvinhu handiti zvinonakidza maybe first 3 4 5 minutes handiti. Kana zvakuenda mberi unenge wakuti munhu uchatunda rini, unenge wangoti unenge wangorola maziso munhu achingonakirwa, you see, zvezvakubhowa. So like varume unomafunga kuti like I think varume vakadzidziswa kuti kuita too much ndokugona, handizvoka. Unogona yes kuita too much sometimes kugona, sometimes hakusi kugona, because muviri wemukadzi nemadays, right? Mame madays yes tinonakirwa chaizvo, but body yemukadzi inochinja, haigari chingoda sex chete, right? Saka varume they should also learn kuti kuzita too much doesn't mean kuti kugona. Kuita futi zvishoma sometimes unogona kuchigona depending nebody yemwe. So it's good kuti uzive body yemukadzi wacho wako, and also learn kuti madays anenge achida nyatsonyora calendar pasi, ndopaunofanira kuzvigadzirira kuti okay madays aya maybe so 3 4 5 anenge achida ogara wakazvigadzirira, haikona kuti anytime any day. Zvimwe zvinoti vakadzi vachiti, because mukadzi anotsvaga munhu anoziva science, anonzwisisa muviri, just that. Saka imimi mutori nekalenda kumba kwenyu? Iriko, but munhu anoti ndinayo ndinoziva, but mangwana zvatoti varume should just know kuti vakadzi taura henyu. Inonetsa nyaya because nditi vakadzi vanoda zvinopedza, ndikanditi mukadzi warwarawo kuti meni ndiri sex addict, ndo
sex yacho ukwazimisa saka mchiti sex addict naye ano iboreveni nezisibeni murume kanzopiwa ndakara machingezi atika mwana to no peyuta basi itachakati akomana anonga kugeza zamba aba kunogeza muri akambuya chaururi bvisa kutanga kutamba simeli chivoto apa ndaka chule paripo ayona kumanda kumendo basi anonyeputso kutanga kunyeputso uri sex addict somebody put the good in it munhu ane mahips pambono right anopawa akangopfeka kana ndika pasosimeli akutambira kuti akomana wandinenero uri sex addict sai mukoma masimba muri kuti mukangoona munhu akangopinda mbachitamba modohwa kuti denda dai mukawa kudai zvino kana nei mukoma masimba zviri izvo zvamunoitigwa nemudzimai wenyu kumbati mukangobva kunogeza akangotamba tamba mudo chiuyai pano mukangoona gumo mudo chiuyai pano kosei makanga mufunga zvokuti munochita imi ma aiwa mareal life stories atiri kutaura saka tichida kuziva kuti nyaya yenyu ndeichokwadi pakuti kana zvadaro chii chinozoita kuti imi muzoda kunotsvaka umwe imi muchipiwa zvo zvamuri kuitigwa kumba uku zvese everything chii amunambomuchita okay asi maida akakuzochita zvakazokonazvo no ndakanasvika panapa zvepanapa zvanetsandakovaya agovaya kudaro ofunga kudzoka andanaudzoka like ndanatorangwa kuti andichandike panape handina kupamba nemukadzi ai ndatovaya ndatopeka beka baba saka pakuchaba ndiqualify baba okay qualify positive chiti munhu mba mako unoenda kwawanda peka beka akuvaya someone is coming pick me up akatonditi kutaki right ndavaya kudara ndikanidzokera pakwangu ndati okay I wanna come back I'm sorry don't take me back up that was just like a short break so that's not cheating I see fully cheating that's what basic so I cheat what is cheating koma masimba cheating like right now andikandiri ku holiday ndasiya mukadzi kumba ndoda nongo musikana right now ndoda toka zvongwa sikana kuno that's cheating ndine mukadzi wanaye that's cheating wanda that's cheating osaka yamaita namanyuna isi cheating yaya no that's not cheating that's cheating boss I say cheating chi amanyuna simenya right the drama right iya chitoona munhu chitoona mayano yazvako kuti manyoni tori munhu kuti mumpengesa nerupe akutamba ndikazita serious topangazita chip in now kuti akusakusa zvashata ita dramatic toda chiti aiwa tanzwisisa mukoma masimba I think ndichazoda show yenyu yakanangana nemi imimi nemudzimai wenyu tiri muri tu mumbonyatsoya panapa timbonyatsa show yakanangana nemi nemudzimai wenyu hamuzvioni yes kumubvunza iye I think anogona kuya asi remember she only comes for testing paanenge ari free then tomuunza obva ambouya tombotaura yenyu nyaya imi kuti chii chaiitika alright mukoma masimba saka regai tikudropei timboisa vakadzi vakachita vari mudzimba tinzwe kuti mareasons avo ekuchita angari ei okay thank you very much thank you very much mukoma masimba right
ndimukoma masimba nemudzimai wava mukadzi wavo vari kutokomblena kuti kwai kumba kwedu mukoma masimba is a sex addict vachinge vadaiso hanzi havasi zvinhu izvi havakurumidzi kuameno ikoko saka ndozvazvinoita saka right guys tanzwa aripo here umwe ari kuda kuuyawo neadvice yekuti batsire couple yambobva before amai vambobva before tivabatsire vanga vachiti vane dambudziko mba kwavo vachazivi kuti vaita sei vari kuchita because havasi kuwana attention murume wavo havape attention to murume wavo anenge achingochema kuti mari sex life yadzikira hakusisina and things like that aripo here umwe munhu anoda kupawo advice kana kuti akambochita anti ari mumarriage atiudze kuti akachitira chii ari mudzimai antika the number to call, maybe I'm going to take the last caller before I drop on this live antika the number to call is 073 742 4987 073 742 4987 right kana varipo vakambochita please vari vanhu vechikadzi vaine varume yabva yakata valeso pari kufona zvakare regai tione maybe vari kufona zvakare right regai timirire vamwe tinzwe vamwe vari kuuya vari kufona antika vakambochita vari pavarume antika vakambochita vari pavarume vavo tinzwe kuti chii chakaita kuti vachite reason yakaita kuti vachite yanga iri yei antika so that umwe mukadzi panapa aone kuti it can be a mistake kuti love you sisi bridge aone kuti namba haipiniki hazel namba haipinike because of network mazanozuka kuti haukwanisa kupinda namba Ashford the number to call is 073 742 hello caller Hello. hello makadi zvenyu Hello. hello caller makadi zvenyu tiripo makadi alright Ashford how can you call pafoni andiri kushandisa ndofoni andiri kushandisa ndapa number ndaisa number dziri kufonwa nevamwe iwa kufona pafoni andiri kushandisa kola enderei mberi makachita ndakachita tiri pamurume alright chii chakaitika chakaitika ndakaenda pafoni yemurume mandaona achifleta nevamwe vakadzi like zvokuti anototsvaga vasikara pamasaiti atsvaga pamasaiti anenge achivaudza kuti hamsingle chichichi so inini that anger yakangoramba ichigrowa mandiri kuti saka munhu uyu ndozvaari kuita I wanted kuita revenge. Okay, so in your case imi makachitira for it was a case of revenge. Yeah, it was a case of revenge because sex life yenyu it was okay, everything was okay, zvese zviri bo, but maida ngomurwadzisa. Ndaida ngorwadzisa but pandakatanga kuona kuti like ukatanga kuona kuti mumwe wako ari kuchita kana sex life yacho inotanga kudzikira. Unotanga kana munhu achiona kangokubatawo neuonekwa kuti munhu uyu atobva saka anga achitora nemumwe mukadzi uro ukangofunga like mupfungwa dzako kuti munhu ari kutobva nemumwe mukadzi zvinobva zvatodhako. Saka imi zvakatitoredzerei munhu makachita sei, makasangana kupi nemunhu makachita naye makadi zvakafamba sei? Ndakauya paFacebook bandavhura ghost account. Ndavhura ghost account bandangoisa kazito kamwe kaya. Kakanaka. So pakatanga kuya ma friend request bandaisa picture batanga kuya ma friend request akawanda. Then auya banataka kuchuza varume ipapo ndaichuza nditumira like izvi zvenyu ndoiyakeri interview yangu ndakangoti indosenza mbawa ndokuda zvekungotsvaga noda varume kurara navo. So vanhu vaingouya ndichingoti munhu akauya ndoti tumira picture yechinhu chako nelocation ndichingosarudza wandaida kudzimaro ndazongowirira noni mumwe wanga ndawira naye muri ghost makadaro. Tiri maghost tese tiri maghost so takaita like a blind date hapana izi ramumwe.
Alright. So tasangana vataenda kuhotera hombe udzimu Harare. Kozi ye munhu anga ane mari dzake oenda ingo munhu anongozvi ari nani. Kumba ndakakondepota kune conference yekuchurch yemadzimai because I spent like weekend yese tiri tese iko. Vajaenda. The man was so romantic because kwedu kumba waiti ukati kuakadzoro zvinenge zvimbotaurwa nevanhu zvachimbotaurwa nefestival kuti pamwe vakagara chero muri vakadzika vanhu vachimbotaura kuti wakazombolikwa pusi here wakazodini ukazodii vanhu vanotaura that fantasy kungoti ungozoti saka vanhu vanotonzwai because kwedu waingonzi ukati vanhu kudyanana zvainzi ndezvesatanism hakuna zvinhu zvakadaro itsvina hatiite zvinhu zvakadaro munomu. So murume ndiye anenge achiti akanzwada sex woisa lubrication oil aisa lubrication oil wongoya pamusoro pako wotoita zvatopera so zvinenge zvatovharanawo whether watunda kana kuti hauna kutunda kana kuti zvazofamba sei amino. So patakaenda weekend iyoyo upenyu hwakatombofamba. So ndakapedzera ndakuti se ndayango routine yekuti tata kusangana nemunhu uyo kusangana nemunhu uyo tichingokwirana kuti varanda zobatwa nemurume ended. Makazobatwa henyu? Takazobatwa henyu. Mabatwa henyu? Murume henyu tichingori tese. Mabatwa henyu chitiudzai makazobatwa henyu chichakaitika? Chakaitika ndechekuti murume akazohaya ma-private investigator. Private investigator vanhu because movement iyi kana foni ndandasatombodoti ufoni yangu ibatwa sezvaanongoitawo foni kana kunogeza cheko zvata kutonogeza nayo pandiri foni inotora ndakaiswa pasi pepilo kana muwadrop ndodzima saka kapedzera kutosuspicious. Ine ndangova munhu anongoita mahang around nevamwe ngoti weekend ino handipo ndiri kwasisi ndiri kupi ndasagari pamba kuti ndiite se ibuy time. Okay. Saka yaiva on a Friday ari masikati patasangana nani nechimufesi changu tasangana nechimufesi changu hata network vari kuZimbabwe konetwork kwaita diko naini naini network shuwa yavo yakunetsa kuZimbabwe kundofunga shuwa isati asvika papoinde kuti chinzoti pavakabatwa vatokata kuti zvakafamba sei. Naini shuwa kuti nzoti havana kugurwa here gumbo havana kuchekwa here magaro pavanga wabatwa vachita zvekuningirira apa regai tioni pamwe vachatraya kufona zvakare anotika right vari kuda kufona nhamba yekufona ndati 073 742 4987. No, Lorraine, we cannot say pamberi nechihure. We can't say pamberi nechihure pama married woman. Atinga kwanise kudaro kuti anzi pamberi nechihure pavakadzi vakaroorwa. We can't say that. All right, I'm trying to call you back. Hello, caller. Hello. Network iri kudrop wifi yetu. Ndazviona. Alright. So tatoraya pakabva palokwa zvikanzi isakatofunga kuti madrinks angataota wezataota madrinks. Murume wangu ndekabva apinda padhoo apinda akatoona zvishwada takatoshama daitova vanhu vari kutovapa kunakidzwa. Murume wangu chaakangokwanisa kungotaura akangonditi saka ndozvavafunga here izvi. Angoti sorry like unongopererwa kundoshaya kuti woti chii baangobuda baatoenda kumba aenda kunga nini ndada kutya manje ngati kudzokera kumba saka ndodii omisi mfesa akakuti sidzokera kumba ini nditoriwo munhu ane mukadzi wangu hapana vatingaitese batingaroorane batingatogara tese oro
tozodiwa andotondiputirawo mhuri yangu inda kuti wandiputirawo mhuri yangu zvaakutonetsa taakutotukana paya tangosiyanawo tatamidzana ndabva ndainomota kwangu kwakuidzokera kumba pakusvika murume wangu atobika chikafu angoti aenda unogeza handanogeza like uri kutotya kana kuti kudya chikafu chacho mune chii akaita like a silent treatment for about 2 months zvese zvichingoitendeka ndikangozopedzera ndabva ndikati aiwaga ndidzokere kumba munhu yanogona kundiurai so ndakadzokera kumba kwedu vanhu kungwana kuzoti chamboita kuti ndibve chii ngokuti murume wangu aingoni ndichidzoka kumba ndinokuda wakadaro saka muri kutaura kuti nemurume nyana mvenya mataura zvinyaya kubva pamakadzokera kumba hapana nyaya tikatombotaura takazotoitaura after 2 years zvaitika kuti but that time wakazodii ukazodii ndakangoti atoti ndandangoito hasha the more yandaikuona uchitaura nevamwe vasikana muchinosangana muchinodii zvakangogrowa manjira akangoti soriwo ndakatadzawo then we continued but handizozivi kuti now anenge achine trust here yanga anini zvese zvazvaitika uri anongofunga kuti ndikati ndaenda mutaona uro ndazodii because like he came over protective after that ndikati ndikuenda kutauni isaidza ndotoenda naye mutauni hapana chinhu chandinoita ndisini naye kwaimimi pakusabvunzwa kwese kwamaitwa muchibva kuya kuhotera muchidzokera kumba straight after mabatwa zvivindi zvacho hamuna kusvika kuti munogona kusvikawana makamirirwa nebanga pato ndakatombotya handaingoti kana iriyo fate yacho ndiyoyo ndatofa ndafa ndo zvanga ndangoita ndandangoti akandiurayawo ndiri ndangofawo but gandidzokere kumba after ndaona kuti kuna boyfriend akatonditi ini toti munhu ane mukadzi wangu hapana pandinogara newe so ndandisina option nawo kuti saka ndoenda kupi ndongoluza vese here vari true but abva ndaitose ndangoti gandidzokere kumba kune murume wangu at least hanzi the devil you know is better than the angel you don't know how uchazivi manje kuti zvichafamba sei ndakabva ndatsiga ndingodzokera kumba ndaingotya kana kuti usiku zvazvoti ukapepuka munhu akamuka uchiti pamwanda kuti ndibaye nebanga oro chii haurari because duty conscience yaka munhu anokubvunza ari nani pane munhu anongokuchiziva saka pamakadzokera kumba pakasataura anything imakasvika mukaitawo zviri normal ndakatongoitawo zviri normal but hana inenge ichitongotya kuti utrai kuexplaina kana kuti mozoti chinokuitika kana munhu ungori une kachibhanditi like kaikongoti munhu wakakurira uchitoka ungochiti akandibvunza ndichatozopindura zvakati zvakati so paunosvika manjeka munhu uregeza kwokubvunza ndiwo wakuzoraya neguilty conscience yekuti maybe ndomuudza kuti ndandichita sei but ndinoexplain chiti chii ndaonekwa ndakashama saka musati mataura nezvinyaya musati mabuda mumba mapot silent treatment maitoorara naye as normal zvitori normal aitoorara neni zvitori normal iye aitoda kurara neni ini ndindaitotya manje kuti zvino munhu kurara neni ari kuda here but anga kurara neni zvaya zviri rough sex like revenge iya yekuti waiti ukarara naye waitoita kana wiki usingadi kuona murume because anga achiita zvehasha zvira zvekuti zvine panchi yakanyanya kupfuura zvaisimboita right saka zvadaro papa akati muri mukadzi wangu dzoka kumba mukadzokera kumba kwenyu samadzokera kumba kwenyu ngatanga kugarisana yenyu zvakanaka ndatanga kugarisana zvakanaka and from that day I learned kuti kuchita hakuiti zviri nani kutoita zvimwe because the silent treatment killed me nanhasi ndingori neguilty conscience haasi bvunza hake haasi taure but ndini ndotozvitongesa kuti saka ndakaitei paya kodai ndakangodzikama like a normal person I just got carried away nyengo pfungwa dzangu ndaingofunga kuti maybe ndofana kungorinja kuti zviiti saka munamboti kana mboda kuti muapologize even after madzoka kuti I apologize for zvandakaita gore riya zvikazodai hamuna kwanisa aingoti nyaya handidi kuinzwa panapa let's continue and live our lives zvingori normal handisi kuda kuzvinzwa so handizivi kuti zvichasvika kuti pamwe achazonditira asi mawozozorora mwe mukadzi here uro zvichazofamba sei
because for now it's like 2 years zvaitika, but inini handichazive because after that he came over protective zvandikutaura kuti kana kufamba tinofamba tese vanhu vanototiziva kuti we are always together kune vanotiziva. So vanhu vakaonanigwa zvitoti vanhu ava vanodanana singaiti asingatozivi kuti munhu anenge akagadha munhu wake. Yeah, I think so. Ndezvekutogadana ende inyaya yekuti isusu we have a big age difference more kwandiri stereki. So I think vanenge vachingoti vanhu ava vanodanana ari kuprojectochi mwana wake, but nezvakaitika hapana munhu akazofamba achingoti anozoda kusekwa kunzi wakaroora uri or something alofugura apwa. Yeah. And hello? Aiwa, tiripo takateerera. Mati mimi makadzi dzenyu kuti ndopa musuwa makachera chikomba, makabva machera chikomba kuti chihure achiitwe. Ndakabva ndatofira kuti chihure achiitwe sismeni. Like paunombo kapfungwa kanombouya semunhu anenge akazviita kapfungwa yakanzvimboda kuuya like paunotombosakane mwarume paFacebook apa kuti avediwe munhu idai pamwe ndatombobatwa naye uri anotanga kukudza mozvochinoitika vanhu vanokuudza zvinhu zvauda kuudzwa pasituation yauri like unogona kuudza vanhu kuti murume wangu kauchanetsana uri chakati handiti munhu uchinoti ndikwana shoulder to lean on iye munhu yaatoda kuteka advantage of you kuti wotanga kukudza nyaya dzaunoda kunzwa idzodzo dzaunodi. So I try to avoid. Ndakangotraya kungoti vedu chihure achibhadhari achiitwi handangosiyanawo nazvo kana zvandinetsa zvemurume zvinani kusiya ndonogara kumba. Yeah. Eish. Aiwa, I hope murambe makadaro kana uri mweya kana chiri chii revenge aiitwe. Murambai muti zvinamatire enyu kungoti aiwa chihure achiitwe. There's another way of revenging than yekuti muhure. Saka mukuti paFacebook apa vanhu vari kutohurana apa. Mari? Mukuti paFacebook vanhu vari kutohurana sereka. Vanhu vachitohurana kunzoku mobva tinongoiteka vakadzi tinongopay attention to things that we are missing mumba tongoti tozviwana kunze tasvika kunze kana kumabasa kumachii but zvinongope ziro zvaindoni pangu. Yeah, ewa murume wenyu mubatise makamupiwa naMwari. Asika kubva pamadzoka kumba iko zvinezvi makunyazopiwa bonde chaizvo darika zvamaita before. Because hakutya kuti pamwe munopiwa. Akutopiwa sismedi singatomboitika kana zvekunzi kujigwa zvaizvo emodzi ndezvevasatanisi zvose ndinoitwa zvese ndinoitwa zvekuti kana pandinopedzwa kushandwa ndotohwa pusesechita kutokarakatei zvekuti unototadza kana kuda murume wacho kana simba rechuti uti unoita zviro izvocho hautombori wani kuzi ninge wakatoneitawo wakatozvizukawo kana wakuramba uchitongodawo pamwe ratongoshavire kuti munhu wakuda kungosokoswa nevanhu vakawandawo wako. Saka kwamuri toti zvakakubatsira izvo kutoti makabatwa makashama izvi muri munhiki muri munonzi. Saka kwamuri toti zvakatokushandirai zvokuti makabatwa makashama muri muhotera izvi because makunyatsopiwa iko zvino manyatsobvundiswa. Maybewo zvakashandawo but munhu unogona kuchiri skeptical. You don't know what he can do. You don't know what he's thinking. Maybe after 10 years or afterwards. Anogona kungofunga anything obva angozvidzosa back. Yeah. You? Ndoba ninyaya yepo. Yeah. Thank you very much, Kola. Thank you for sharing your story with us. Thank you. Thank you very much. Thank you. You're welcome. Good night. Good night. Guys, this one is a different one. Anzizvo ini murume akaenda pa silent treatment. Murume hana kana kudii. Akangoti ndo zvawafunga izvi. Akarava yutena akaenda kumba. Arava yutena akaenda kumba. Ndikasvika kumba as everything is okay. Ndikona tobika. Tikatongokontinua nelife. Aona ndichiita zvanandichiitwa mai mwana. Aiwa Mwari wavo kana kuti mudzimu wavo wakasimba unovada. Asi guys, chiripo ndechekudai so ndatifanira taura kuti ndichatora last call yangu because also batu rangu ralo.
You have a call. Caller, hello. Hello. Hello, caller. Hello. Caller, hello. Hello, caller. Caller, hello. Caller vasikunzwika ameno chichiri kuitika. All right. So, guys, handisi kuziva. Okay. You have a call. You have a call. Caller, hello. Hello. Hello, caller. Hello, caller. Okay. Caller amene zviri kuitika foni yavo iri kudona. I don't know what is happening. Caller foni yavo iri kudona, guys. Show yanhasika aiwa, guys. You have a call. All right. You have a Caller, call. hello. Caller vari kuramba chidona. Network yavo I think iri kunetsa. Network ya caller I think iri kunetsa. Hello, caller. Hello. Hello, Sis Melly Cheaters. Mushe mutrise muri right. Imakachita muri pamurume. Aiwa, ndombochita Sis Melly, but naida kungosigira pane zvachitaurwa nemukadzi wamukoma Masimba kuti zvinoita kuti munhu achite zvakasiyana siyana. Saka inonzi chinda example yekuti unogona kudanana nemukomana handiti. But mukomana kana asingakupe zvaunoda zvaunotarisira kuti mukomana achinge achiita unogona kumuchita as well because hausi kuwana zvauri kuda zvaunotarisira kuti mukomana aite. Yeah, so mukadzi wamukoma Masimba ataura kuti zvoni munhu unochita pane zvakasiyana siyana. Zvodhipenda kuti uri kuwana here zvauri kuda kana kuti hausi kuzviwana. Zvogona kuti unogona kuchipiwa sex and everything, but kana mukomana asingakutengerawo present yebirthday kana yevalentines kana yechii kana yechristmas kana yechii unogona kumuchita because zvinhu zvingori automatic zvaunenge uchiexpecta kumukomana wako kana kuti kumurume wako. Ndosaka ndichida kungotsigirawo kuti vanhu vanongochita mune zvakasiyana siyana. Because mukadzi unogona kupuwa sex and everything, but unogona usiri satisfied nezvimwe zvinenge zvichiitika. Okay. So in other words, they are saying kune varume kuti they should pull up their socks ngavaite active vazive kuti vakadzi vavo vanodei, vaite communication nevakadzi vavo. Manzwa last call ataura ati hanzi iye akachita because she wanted to revenge her husband. Achifunga kuti achiti murume wake zvaachita neniwo let me cheat kuti zviite square. What do you have to say about that? Inini hangu ndinoti iye aida kuchita because aida kuita revenge. Akaita hake zvinhu zviri wrong, but kune rimwe side ndinoti akaita zviri right because inini last relationship yangu ndakaenda kuZimbabwe for 2 months ndobva ndadzoka. Pandiri kuZimbabwe ikoko nekusati ndisati ndaenda taitaura zvakanaka ndisi tichiwirirana chichi. Pandiri kuZimbabwe ainge kuti mai mwana achidzoka imutore murume wenyu muchichi, but asiri kugara tese anga asiri murume wangu akari mukomana wangu. Then inonzi chi ndobva ndati what do you mean kuti chidzoka imutore murume wenyu, asi pane zvauri kuita here? Network yakhona. Hello? Hello, network yenyu kuita chidropa Ndobva ndati chokwadi kana chichizobuda chichabuda enge chakabuda zvesho.
but anyway tokotenda Mwari kuti zvakapera because murume unogona kutraida kumusatisfiza kana kuita sei but kana akangonzi naMwari ndachangoramba achita zvekuuraka whether iwe uda kukontinga nazvo kana kuti uda kubuda inawo ndakachuza kubuda because I can't do it. Kwanise kuti ngazi ndinomuchita nemumwe munhu and this and that. Saka ndakangoti Mwari dzingazvipera hazo nditese ndimove on upenyu. Okay. So, thank you very much. At least thank you very much Kola Mazama matipo point yenyu tanzwawo kuti ma contribute kuti chi. Because ndaida kurivhenja Sis Melly kuti munhu yakandichita kana kuti akanditira zvakadai ka zvazvisingashandi because hapana paunongokomita kuita competition nemunhu. Obvious end of the side ndiwo uchazoluza because anenge akuda wakakompita neni wakazonodai wakazondai you understand but there's no point to do that. So yeah. True. Yeah. Thank you very much Kola. Thank you. All right, Sis Melly, maita basa. All right guys, as there are so many reasons for vakadzi kuti vachite vakaroorwa varimo mukati medzimba antika hanzi pane mareasons akasiyana siyana anoita kuti vakadzi vachite varimo, but right in conclusion guys vekwangu baba vapinda antika in conclusion guys what I would like to say is regai ndikutaurira chinhu one tiudzane chokwadi. Ungachita for 5 years, ungachita for 10 years. You have a call. Kola, hello. Hello, Kola. Right. Ungachita for 5 years or for 10 years. Andika. Muchiti muri kuchita shiri yakabvuta rekeni. But munoziva here kuti one day is one day. You have a call. Kola, hello. Hello. Kola, makadi yenyu. Tinafana makadi. Tiripo. Imi makachita? Chii chakaita kuti muchite? Ndakaroorwa ndiri mhandara ndiri mwana ne 22. Murume wangu ndikati ndikatochata. Saka murume wangu angoti kana kuda kuti aite zvezviya aingosvipira moto pachigomba pangu apa otopinza nhindi yake otoita ndotopedza ipapo ndikatoita mwana wokutanga ndikaita mwana wechitungu asi handina kana musa ndakamboti ndakambosheka kana kumboti ndakambonakirwa kana kuti chii. Saka baba vepanext door pangu ndofunga satagara tichingotodananawo. Saka ndakazosangana nando ndinogara hangu muno muCape Town. Alright. Saka baba vepanext door munhu womuno ndaingova chivawo vaningondichivawo haino mukadzi wavo. Saka baba ava ndakasangana navo vachifamba nemota yebasa, mota yeku handataura because vanogona avoid saying my names. Izvozvo. Saka baba vakandoona ndiri mushopu ndobva vauya pandiri ndobva vandibata mapendekete. Saka pavakandibata mashoulders angu ndakabva ndatota. Ndikungobatwa mashoulders chete? Ndobva ndabata musodzi. Mushopu? Mushopu chai. Alright. Saka pakabva pangoita connection ndobva tondibata ruoko wangu womurume angabuda aendawo nebasa. Wavo womukadzi anga aendawo kuEastern Cape uko kumaxhoseni kwavo kwanoti kumareserva uko. Ndokubva tatotanga tikatoenda kulodge ndikatosvika ndikatopiwa zvinhu ndikavaitirawo zvangu katamboitirwawo mumba mavo tatova ne11 years izvezvi tichingoita izvozvo. Nababa ivavo?
imi muri mchingori pamurume wenyu ye tinotori maneighbors yokutoti imba yedu akangotoseparatwa nedzimba shoma. hapana kana zvokuti murume wenyu anoziva kana kuti mukadzi wemunebho wenyu weboyfriend yenyu anoziva? Kana mukadzi wachona anototi kana achitomboana nichitoenda kumashops anotomhanya kutoti muri kuenda kwakadhiri mukudhiraivha muchibuda andototi totofamba tose tichitoenda hapana kana 11 years. Saka imimi chikonzero chakaita kuti chekuti baba vekwenyu mubedroom mamusina light, mamusina moto. Ndizvozvo zvokungotiwo unenge uri mwana wakapinda uri mwana but zvokuzotiwo unenge uchizonzwa kwavamwe uchiona patv uchinatsoona kuti munhu ari kunzwi uyu kana kuti munhu ari kutundiswa iwo hapana kana even one day kana saka munhu ndakamboita kutaura ndaingonzonokara. Saka hamunzi mukaona veve panext door hamuiti godo here? Mukadzi wepanext door uyu ane murume wake hamuiti godo here? Nokuti handitomboiti godo nokuti mukadzi yeye murume wachona akatondiga kungoti chichongomusiya akadaro ine handina kuti basa naye ndinongoita zvemurume iye anongoitawo zvangu nomurume wangu tichindodaro rarama life ndikatotengerwa shuwa ndotori nezvinhu zvangu besides kutiswa hangu kuti ndendichidiwa ndakutorarama life inotori right kutoti mba mangu murume akatomisa imba yangu ozi ndaida kutobuda akati murume akati musabude akati ndisabude aida kutobuda ukwake akati ndikatiwo usabuda kwako ngatingogara tiripo. Saka munongoita zvekuloji izvozvo? Tichingoita izvozvo kana ndikarequesta ndii ndikati ngatiende kana kwakati tichokwanisa kutobuda ndototi izvoni ndiri kutoenda kwakati ndototinamakai kana mukabvunza mutoti ndiriko ndotobuda ndotoenda kutoenda kure cheko ndozodzoka ndobva ndokureka umba kwedu iyewo unobvawo zvenindandipa kwakati tinosanganira naikoko kwatinenge panenge pasina kana munhu anenge achitiziva kana. Saka zvakaoma. Saka imi pamunosvika kumba mubva maactor everything as if everything is normal? Iye haatofoni ina handifoniwo futi. Ndoriva kumurume wenyu imimi kana masvika kumurume wenyu mubva matoactor as if everything is normal? Iye haatombozvifungiriwo haatombozvifungiri akana but kana zvokuti maybe murume wangu akangondibhowa zvezvo kukondibhowa zviya ndinongotobva kuboyfriend koko ndise foni yangu pachaji ndisina kutombogeza ndakabva kunoteswa saka ndongobva ndisina kutombogeza ndotouya ndotosvika ndotongokwira zvakadaro otongoti nhasi ndavamumbo watogera ndototi ndizvo zviripo nhasi ndizvozvo ngatitongoautozva kuti ndozviripo. Asi moyo wenyu haurwadzi here kuti zvamuri kuita muchiitira mumwe munhu zvakadaro naye amai? Madhays okuti akabva ndakazoona kuti kurwadziwa mwoyo pana kuti ndirwadziwe zvipi zviri nani. Shit. Ya. Pakaipa. Saka zvimwe zvinhu unenge usingadi kuzviita but unotoona kutoti izvozvi ndizvo zvinhu zvinotomisa imba yangu. Saka pa muri kuratidza kuti imba yenyu yakatomira because muri kuningirira muri kutochita imimi? Kutomira zvakotaka kutomira kutoona kuti zvandanga ndatobva pamurume naye matiko zvino ndakatozowana munhu akatozondibatsira kuti ndigare pamurume uyu. Kwa mutyi kuti musi wamunobatwa munourayiwa? Kubatwa hapasisina cause ndaida kubatwa. Aiwa, never say never. Never say never. The fact that you matter 11 years ago, but never say never. Kubatwa hayo ukazona ndasvika 11 years ndakatogadzirisa zvese. Vanoda nhamba vozokubata kwenyu ndokupai nhamba kwandakaenda. Makagadzirisa chii? Makaita zvechivanhu zvemaprofita? Kana vachida vanoda asi handitangu vanhu vanondijaja cause ndoita zvinondiitira. Saka zvamamuchitaura zvekutanga kuti anzi kusvipira mate hamuchasvipigwi?
saka mate hamchasvipigwi iko zvino handi mati murume wenyaya yekusvipirai mate kuzasi hamuchasvipigwi mate ndakamuudza ndikati ukaramba uchita zvauri kuita ngatiti ngedu nenge kana cream or something nokuti kana ukaramba uchita zvauri kuita izvika izvi handifungi kuti zvinoshanda. Saka in other words mune varume vaviri kaini ende mune vana vasikana andondipa kutoti anotondipa bonus ake anotondipa but inini ako handisida mari pari ndokuda kungoti munhu akandinzwisisa situation ndikamunzwisisawo yake asi hangu ndakamupa ndikati mwana ndoyo andisingafi ndakaita iye akatiwo mwana ndikatiziyani nazvo. hazvisi possible kuti murume wenyu warudana nawo nemukadzi wababa murume wangu adi kuti arudana nawo nemukadzi wababa wamurudana nava murume wangu adi kuti murume wenyu maybe arudana nawo nemukadzi wababa vari kuzviziva zvavo but vari kuzvidhibhisa kana aiwa kana yuhi asi munoziva here kuti banga one day munogona kuva ndakakumirirai one day kuchekwa banga kuchekwa musoro chaiko iswa banga nani nemurume wenyu aiwa kana ndaona kuti anotori nepfuti zvimanga zvishandi kana ndatonatoti ndatobatwa ndatombototi iwewo kwako inini kwangu but ndimuri mukanganisira ka makambozama kugara naye pasi here murume wenyu ukamuudza kuti naye murume wangu pandaitaura kuti ndine nzara ndikapotana nokuda bhudhi vake ndichimuudza kuti ndikati so achitoti zvoni anokara anodai saka ndakazoona nokati ndiri munhu anokara handisi munhu kuti munhu andinzwisise kundidzisa kwashona kushoma wo makatombokomblena kuhama kuti hamusi kugutisiwa kanzi munokara takungofambirana tichingoenda takadaro. Saka mune vana vangani? Ndine vana 3. Festival nangu notori ne 22 years. Saka muna mwana baba wepa next door imi? Asi mwana wangu festival ndakamuudza kuti ndozviripo. Asi ndikati kwangoudza baba wako ndinokuuraya. Saka vana venyu 3 vese ndive murume iyu asingakugutisiwi? Kana kuti ndiye vamwe vava ndiye baba wepa next door. So mune 10 years muchingoita magame enyu. Ndive pamba pano vese chero kanzi kumadhene vese ndive pano. Last born yenyu ine makore mangani? Last born yangu ine makore 11. Okay. Sure. Saka muri kutozozviona kuti mimi hamuchatoiti kuti mufe makasiyana nababa wepa next door because of kugutiswa. Komadi kuchingosiyana henyu nemurume uyu munyatso kunogutiswa zvakanaka muri kusina mwana wevanhu. Kusiyana nomurume hazviiti. Ndinofanira kugara pamurume kovana vozoti pasina zvandatadzirana naye. But zvamuri kuita imimi pachenyuwo mega conscience yenyu haikuudzi here kuti hazvina kumira mushe? Hazvinaonaka? Conscience yenyu haikuudzi here kuti hazvina kunaka zvamuri kuita muri pamurume apa? Kana ini ndotoona kutoti ndakatowana rubatsiro ndakatobatsirikana saka imba yangu yakatomira. Ko mukadzi uyu wababa vakazviziva kuti ndo zvanga zviri kuitika makore esaya pa next door apa akakutamba irafu kuCape Town koko munoita sei? Agonditamba inini rafu. Imimi? Manje mukadzi uyu ndiye asinomborana kana dho nokuti iye ane vana vake haana mwana womurume. Saka ndo pamakatsikana because pano umwe atoisa komende kuti ani Sis Melly mototanga ma-DNA pano pagurupu because vanhu vari kuti mwana wenyu wokupedzisira anogona kuva ari wababa. Aiwa vana vangaona baba ndaitaura because hamuchiziva kuti mbotaura nani ndaitaura chokwadi ende zvesvo ndikutaura ndezvechokwadi handisumbonyema. Sure. Saka even kukuudzai kuti zvamuri kuita zvakaipa munototopengaka. Murume uyu kuzotanga kutodanana ndakatanga kutodanana naye nditori nemimba but yaitori yangu yepamba. Saka chero kuti tizokudzai kuti zvakaipa zvamuri kuita maybe titry sex therapy sex therapist enyu nemurume wenyu mumba menyu
kuti try kutsvagira sex therapist mumba menyu nemurume wenyu kuti akugadzirisei murege chihure nepanext door hamuchatokwanisi kaini. Hello? Ndati nini chero kuti kutsvagirei sex therapist kuti mubatsirikane imi nemurume wenyu panext door hamuchatokwanisi, nemurume wenyu mumba musiye baba panext door hamuchatokwanisika. Ndinini ndokwanisa kutsvagirwa zvangu right kusaiti kwangu inini, but manje murume uyu anenge achizonzi chinokuti haazivi kuti ndozviripo, uye ko muuk anozofinzwa sei kana ndikamusiya anozviuraya zvipo. Haambozviurayi because at least anototi mamusunungura pane kuti azive kuti agara mune 10 years. 10 years muchingomuhurira viri we 10 years vakomana kukana dei anga hanzvadzi yenyu ari kuitigwa zvine mukadzi wake mainzwa sei? Zvinorwadza, but kana imba yangu yakatomira ini ndiyatokutofara ndokufarawo. Chivhino narusara mumacomments manzi therapy chatoshandi apa Sis Melly. Hanzi tiende kwa Mugabe ku DNA. Aiwa vari kuti last born yavo ine 11 years saka ivo vane 10 years, that means vana ndeve pamba. Andifungi kuti pane chinokunda iye apa sisina. Hapana chinokunda boyfriend yenyu? Hapana izvo iye. Anombokuita iseiko boyfriend yenyu? Chimbotiudzai zvikiribidi zvamu. Chimbotiudzai zvikiribidi zvamunoita neboyfriend yenyu zvakatadzwa nababa vekumba zvii? Baba zvikiribidi zvamunoitwa neboyfriend zvakatadzwa nababa vekumba zvii? Iye mukadzi wake havana zvatina matinji. Havana chi? Havana matinji. Havana matinji. Saka imi ndozvinhu zvamunofunga kuti murume uyu ndozvaanenge achikuvingira izvozvo? Saka plus murume uyu I think nomukadzi wake uyu hamene kuti vakaroorana sei. Saka inini ndikapindawo patinenge takamhindira imomo topisa togeza ndichimuimbirawo ndichimutambira tikutasi pfungwa dzake handinoti kuti ndikatomuramba angatozozviuraya iye murume uyu boyfriend uyu. Tikatoenda kuloya kwake akatondinyoresa kuuyo but mukadzi wake azvisiya. Saka makanzi afana saka zona muchiverengwa kuuyu imi maive panext door munofunga kuti munoverengwa muchinzi munoverengwa saanini? Sure onzi afana sikonzi maive panext door vakanyogwa muwiru munonyogwa saanini? Munonyogwa saani muwiru? Akatonyora ndizvo ndozokupai kuinbox kwenyu tikatotorwa vhidhiyo tichitoritwa loya kwachona ikoko. Ndakatopfeka ringi ndakatochata but ndakatotorwa naye murume. Loya akanyatsa kuti muri kuziva zvamuri kuita, tikati murume ndiye akatoti zvoni ndikuda kutoona kuti zveshuwa uri pakati pemunhu wangu. Makachata nani imi? Murume wenyu kana kuti neboyfriend? Ndiri kutoti inini ndiri munhu akatochata. Okay, nemurume wenyu. Asi murume uyu akatochata una mukadzi wake asi kuti akaenda neni loya kwake akasvika akandinyoresa tikatotorwa vhidhiyo kutaura kuti kana zvonetsa mangwana loya agotora vhidhiyo akatosa kuti uyu ndiye munhu airi kurehwa uyu. MuSouth African nyika kuti muZimbabweni murume wacho uyu boyfriend wenyu? Aiwa uyu ndo muno. Saka muri kumudira maassets akati muri kumudira kuti mubedroom ari kugona basa zvavati baba vangu vasingagoni, baba vaikufira kuzasi vachididi. Muri kuti makamudira bonde here kana kuti makamudira chiboyfriend kusvika musvike pamasvika apa? Ndinomudira bonde handiti. Iye nezvandakamuitira nezvandinomuitira akangoti ndoshaya kuti ndokuitira chii kutoona kuti zveshuwa chero deno uino murume but inazoda kutisane naye ngatirambe tiripo. So chimboudzai pane vanhu varume vakazara panapa nevakadzi maviewers eida kutoramba atambokwira imimi imbotaurai zvamunoitwa nemurume uyu. Murume uyu anokuitai anokugwinisai. Pane kode yokutanga tikwaiba boyfriend inondigwinisa zvandisingati nababa vekumba. Saka munogwinisiwawo here naboyfriend uyu? Ndati saka imimi munogwinisiwawo here zvinoitwa zvaaitwa kola wokutanga
navamuboyfriend venyava zvisingaitwi nababa vekumba. Munozwa kuti suwaka inini denda ndiri munhu anoguta ndichiwana zvese handina pfungwa yekuita izvozvo but ndakatozvoona kutoti nditenda ndakagarira pesa apa kuti vana vaviri ndisina kana kumbotunda kana kutogara mukuroorwa ndisina kana kumbotundiswa kana kumbozwisa but pana kufanira kutaura nababa ivavo handiri kukuineperai zvese izvi ndakazviitirwa but hapana mwana. Saka chamunoda kutundiswa nababa ava kuwa kuti ya tagutisiwa. Aiwa. Munhu wokuti tinogeza tichitaura. Tapedza ipapo munhu uyo anokwanisa kutora time achiita kumasa. Wapedza ipapo okunanzva kubva kumusoro kuromaziso zvese kuchidzikanewo kusvika kuzasi nyatsonzwa kuti panapa aiwa ndino murume panozogara zvake wopinza kuya unenge watopera kare munenge manzwa nekutotesiwa ndinenge ndatoona kuti nokuti iye akatozviona from the first time paakangondiguma pamashoda angu ndakabva ndatongotunda iye akati ndatunda pandandakakubata ndatoona kuti pane zvaitika kwauri kozi mupa takabva ipapo kuti zvizvotakabva takabva ipapo tichienda ndanga nditori nenhumbu yemwana wangu but yanga iri murume andosanditi vana vese ndiro murume ndokubva ndobva taenda kwatakaenda ikokoko saka ndobva patakasvika iye mukadzi wake hana mwana naye saka vana ava ndivo mukadzi vainawo saka ndobva ndamutaura kuti ndozvishineripoi saka takabva takatimbona ndikazvosvika ndabatsirwa ndazopedza zvese feizi yaiya akatobatsira kutoti usajamisa mwana ndoda kuti uve ukurumidze kubva mukaka mumazamu because ndoda taimu newe ndakasara zvaizvozvo akatondipa mari yokutsvaka musikana ndikatotumira musikana nanhasi musikana wangu aripo nanhasi ndiye anobhadhara uko murume achindipawo futi mari but handisisa hangu mari paari because nenewo ndine basa rangu rakanaka randinoita nditori qualified nditori nesi I can afford anything registered nesi I can afford anything ndandinoda nino handikuda mari or anything but ndakazopatana zvangu nezvandakapiwa nebonde ramakapuwa ndo rakagutsai. munhu yatsoona kuti anopedza rurimi rwake kusvika ndegani unotunda kudai kusvika wasika kusvika kuseka zvako kusvika kuseka usvikaati ainozongati ndatuharudo hainga mugere hamugere mai mwana mugere ndatiende mugere mai mwana kuzi kugarika asi kuti zvakangonaka kuti utaure uchiudzawo vamwe vakadzi chinongoita kuti vanhu vazobuda vakadzi vabuda mukadzi womunhu azodai mukadzi womunhu atina enanzi kuti ndakadana nauyu ndakadana nauyu leo nachindidzaja kuti iye wakazodai but munhu one pomakore iwayo vamwe vanhu vanotori vasikana nevakomana avatomukwanisi kana kupedza kana gore vari vese asi nendiri mumba ndakakwanisa kuti nomunhu niwe tigare makore andakuudza iwayo. Saka pamunenge makuita sex pamunenge makuita bonde nababa vekumba ava imimi munonzwa sei? Kana ndikaona kuti hasi kundigutsa mumadhizi handitanga kumuitira utsinyi zvanda kungoita ndobva ndongovisualiza ndiine vaya vaya ndokutoti nditoona kutoti ndipori nomunhu. Okay, munofandasaiza mune vaya vaya ndine vaya vaya zvokutoti iye anobva atanga kuti kweuri kuitei ndobva ndoti hapana zvangu. Zvakaoma. Hey. Alright. Ende maita basa ino kushare nyaya yenyu. Thank you very much. Ewe vanhu vari kudzidza, at least tikudzidza. Pane macomments ndo vandisikuwamba kuenda paFacebook ndikufana nenomoko.
Okay. Hans, why are you still married to your husband then? Why is it? Why are you still married to your husband then? Hans, why are you still married to your husband then? Hans handibvi pano, ndinongogara pano, chero zvikaita sei ndinogara pano. Okay. Saka pane umwe rane mubvunzo apa guys. Alright, ndavabvunza ndimboyawo palive kana vozonyanyisa ndendozofona futi. Alright. Maite yenyu nekushaya nyaya yenyu. Thank you very much. Okay. Thank you. Iyo imweyo guys mainzwa iyo tichiti chiringaziva chedu chiya chakuda kusvika chikakwata kubva pafona vamwe vachitaura kuti aiwa isusu inini ndakatogazviudza kuti handibvi pano ende kuna baba ava ndine 10 years vepanext door ndichiita yani tinoita nababa vepanext door. Guys mazvinzwira, handisi ini ndadaro, ndo vari kudaro voga, handisi kuti aripo here. Zvakaoma vedwe zviri mudzimbo kwanzi because murume ainditi kana toita bonde aindipfira kuzasi uko, apfira kuzasi uko kwaindoti handizvidi plus handisingagutisiwi, anga asingazivi chinonzi romance kusvikira kufona. It's not the phone, it's not the right phone. Namba dzekufona taisa tati munhu unofona pa 073 7424987. Haufoni pane foni yatiri kushandisa. Handitika tatati takutora last call yedu yekupedzisira. Handiti zvino makuna muchingofona munofona pa 073 7424987. Kune avo vakachitira varume chete kuti tinzo kuti reason yamakachitira varume ndeyechii. Ava vati mate murume anga asingavagutsi. Baba panext door vakabata gap vakapindira paane 10 years vachidai ende matauriro avaita matomanzwa chero kuti titizame kuchavaudza kuti amai muri kudhiga grave renyu hazvichabudi apa ndochokwadi chiripo because ivo kwavari matonzwa achitwa baba panext door vakachinja upenyu hwangu, life yangu vakatoichinja zvachose ende hatitaba basa nemukadzi wavo, ivo havana basa nemurume wangu, tinoita zvatinoita. Handimaona saka munhu akadaro tichagona here kuti mupe counseling timuti tochinja. Chavaipona ndechekudai. So varume should up your game. Varume listen, kana muri kuenda kunoroora antika vari kuenda kunoroora vaya antika kana kuti vari mudzimba it's never too late. Antika it's never too late kuti muchinje. Ndofunga kuti macallers mazhinji pano muri kunzwa angachitaura kuti takachita vari kutaura nyaya dzemubedroom kuti atina attention. Varume havatipi attention. Murume anongosvika kumba akadhakwa everyday. Murume anohura nechida kutoti nditongoitawo zvaanoita kuti afilewo aitewo awanewo the test of his own medicine ende hatibatwe. Vamwe vachitaura kuti hanzi ende tinotongohura hatiregi just because mumba macho hamboda bonde. Ukati uzabe tikazama kuti nyaya communication zvikanzi tazama havadi kuzvinzwa. Antimaona havadi kunzwa. Saka maboyfriends hanzi anotibata-bata makumbo, ochibata-bata hanzi huro, kwai tinotutisiwa, kwai tuto ameno izvo zvezvo. Handimaona zvavanenge vachiitiswa kumaboyfriends kokoko. Handimaona kwai ndo zvatinoitwa kumaboyfriends uko. Saka tatisingazvizivi kunana baba vemumba hanzi hatizvizivi tozviwana kumaboyfriends. Ndosaka tichingogara tiripo pamba ipapo tichingotiite kutidi tiri cheorgasm iyoyo tiri panana baba apa. Varume saka moto mazvinzwira ina handisi ndadaro inchandaita ndakuvigirai vanhu macheaters. Program yanhasi yakanzi cheaters. Ndakuvigirai macheaters kuti ataurewo oga kuti nemhaka yei dambudziko wekutanga kati aiwaka ini ndaidotiza baba vari mumba ndichiti ndichamboenda kumvura ndichinoonana nababa kwande ndichinda kumvura ukwana izochera mvura kuchira edzuku. Wechipiri akati vedu wei ndanetseka mumba
amuchina sex life yakafa, hamuna communication, it's all about him, everything is about him, kudi and the pochi 3 akati kuhura ndinoda kurevenjawo. Handiti avauyawo vati sex, saka vakadzi vazhinji vari kungochema nenyaya dzesex muZimbabwe. Saka varume vekuZimbabwe pane pari kuleka. Is it the reason why vakadzi vari kumhanya kuenda kunodana nemanigerians or what? Ndo reason here? I don't know. Maybe pachirongwa tichazoti one day we bring in vakadzi vadana nemanigerians timbonzwa kuti chii chinoita kuti vasiye varume vekumusha kwavo vachimhanya kumanigerians. Maybe ndo umwe akati ndinobvundiswa kudai kana ndine boyfriend kwai ndoita muviri wangu kuita kugwina kudai. Hati mazvinzwira vachitaura. Saka varumeka kana mukadzi akati ngatimboitai izvi kana tingatidai kana tingatidai, you have to understand. Ndofunga tine one mukadzi anditika auya nemurume wake pano. Taita one guest auya nemurume wake pano mukadzi akati aiwa ini dambudziko randinaro handina dambudziko nebonde mumba mangu. Murume wacho ndivapinda vese pako mamuripo akati murume wangu anotori sex addict zvokuti inidzi mungonya mari yangu inenge isingadi ndiye one. Asi majority yese vari kuchema nekuti bonde mumba hamuna. Saka varumeka inda kuisira kwamuri hamenei, because as much as tapromisa muchatsvagira macounselors masex therapist kuti avabatsire, but guys kana mwoyo wave ikokoka tichazama zvatichazama zvese ka, but vachangoita kuti just for the sake kuti takabatsirwa, but vanenge vachingoita zvinhu zvavo havasi kuzostopa. So it's up to you imi varume kuti muchinje maitiro enyu. Kwanzi ukati murume ngati chakati konzi ndezvechihure handizvidi, wakazvionepi? Varume hanzi spending most of the times muri kunzoko, hamuna nguva dzekuti rabawo makumbo. Isi vakadzi venyu toda kubatwa, tinoda kwanzi hatitozivi chinonzi orgasm chi nevamwe, totongozvinzwira kuma boyfriends. Ndokonze ndombotiza ndoenda kundodzoka ndakaita orgasm. Saka guys, yeah, Parkmark, yes, mkwasha wako auya, but don't worry, he knows I have this show. Anoziva kuti I have this show, so hanzi part 2, let's do part 2. Okay, so guys, takatiri kuti chagara 1 hour pano tobva tastopa, but maona zvangasvita makosi. Tasvika batasvika. I think I agree with Makola Zakuti, let's have part 2 of this. Tende ramberi antika. So we are going to have part 2 zvakare antika. We are going to have part 2 zvakare. Kwa nasi tombogumira pano. Ndoda kutenda imese mauya pano. Ndoda kutenda imese machora nguva yenyu kunzvimbo dzakasiyana ungeza siyana tuye pano titauri tibatsirane. Pane vakawanda vanga vachitadzidza tabatsirikana tadai. Ukoona vamwe vari macouples vakufona vese antika. It means kuti tiri tabatsira umwe munhu. Ndaona umwe achiti anzi magroups vanzi vana anditilda vakufangwa kuita up their game because page inorawo yawoti handitika. I don't know. Vamwe vakati mvenge should up your game because Smelly vakavhura mvenge but vakukutorera isho zvakare. Hanzi one more call. Aiwa nzadzi simba rache. Chirega tichiti teta second part. We can have the second part totanga kana kuti time iripo. Because mashows aya muri kuzviona hanzi don't go. No guys, you have to understand yokuti hanzi eye opening show. Yes, it's an eye opening show. It's a reality talk show. Zvandakakudza kuti it's a reality talk show. Hanzi nyaya idzodiwa every day. Kola has been in that Nigerian group chat. If you did the live, hanzi, if you drop the live, I'm going to cheat also. And so that's season 1 and season 2. And also write a guide in bed for men, please. Put together what makes a woman gumbo kunze gumbo panze. Good point, Dikurima. Good point. And this is a very good show. Well done, Smelly. Thank you very much, Noma. Thank you very much. And the garai vakoma vakuru kune muzimba wandoziva anozviita nemukadzi wekupoland namai vemukadzi for money. Vamwe vanozviita for money. Handiti zvakaishaura. Antika, Anzichi, don't go please. If you end this life, I'm gonna thank you 2020 Sis Melly
tine maziso atichananzviwa hanzi males for Arsenal job waiting for party 2 patiently chakabaya chikatyokera tilda ngaite zvezvinotyisa zvake nemadna yake panapa poitwa izvozvi. Alright guys, thank you for your support, thank you for everything guys. Show ngaiti ngairambe chindira mberi. Thank you Vimbai hanzi magona Sis Melly, this was an excellent show. You should do a men's version of this topic. Yes, Thelma, it cannot be one-sided. So, our party 2 tichiita now, I think we have to include men now. We have to hear from men now, kuti, why are they cheating? Antika, vachisiya vakadzi vomudzimba. It has to be both ways. And why are they cheating? And because there is no justification for chihure. Kunzanzi murume anovhumidza kuhura, mukadzi ngaabvumidze kuhura. And there is no justification. So, ndikuona malavu nemalikes murikuwanzi show inononakidza. Yes, inandina hope. Okay, Sis Melly to the world. Thank you guys, thank you. But guys, varume, get ready. Your show is coming. Come and tell us why you are cheating. What wrong are we doing? What wrong are you doing for us to cheat? Can you not come and sit down with us as your wives? Anti, motaura nesipa tinokanganisa so that you don't go out. Totouzana maripake, the same way atanga chitapano, the repercussions antika of cheating, antika and the dangers of cheating. Anti, kuti chi, because imimi moga msiri monogona kuuraya isusu vakadzi, nesuwo futi, tinogona ngoti makaranogona ngokudiro futi acid. Kandi karwadziwa, manzo omwe achitanzi ndakarwadziwa kusvika pakuti ndoda kuchita ende ndakachita zveshuwa. Because murume wangu aramba achingohura. Saka I had to go and cheat to make my feel better. And even pakandibata ndakamudza chokwadi kuti haungandibvunzi izvozvo because iwo aichita kauchida ndisiye. But fortunately enough we are still together. Anti maona. Hanzi toda mukwasha to take party next. Naimweda kupinda mashow. Avadi zvokupinda vavaite zveFacebook wedu varegererei. Avadi zveFacebook avaite zveFacebook ava. Avadi zvevanongoverenga macomments avo vakanyarara. Avadi zveFacebook. Hanzi mnanga will be envious of you. Varume this time amulume. Kwesis Masmolas do we cheat too? Masmolas munochita? Mune Masmolas tichaku anti this related show. Ndichauya kwauri iwewe Yezo. Ndokuti Yezo une munhu iwewe uri smaller than somebody else, but you are cheating on munhu ari kukuchengeta nevamwe vanhu zvasingazikanwi. That's cheating. Why are you doing that? Antika, it's cheating as well. Guys, let me tell you, no, there is nothing that justifies cheating. There is nothing that justifies adultery. Antimona kuvanhu vemudzimba. Antimashona. It's rather kana wafunga kuti oda kuchita ka ndosaka mchana wakadzi wakaonda vachitika isapaka poste kunzi kuhura anoti buda siya, because vakadzi vakawanda they believe kuti they cannot be cheated on. Antika munhu akatongovera andichitira kundisvora wandizvidza. Antika siyana chisiyana koneni. Animona, rather you come and address whatever that I'm doing wrong. Anti zvauri kuitwa kwacho kokoko kunze, come and address it to me. Antika garana ini pasi zvakanaka usanditira hasha. Hanzi I'll be ready hangu na Hazel. Antika ndizive because ukandichitira ka maona kuti there are so many things that are pushing ladies kuti vakadzi vari mudzimba kuti vachite, and it seems like now vakadzi vakawanda vari mudzimba yatove 50-50 nema single ladies yangove 50-50 anzi yatove 50-50 nema single ladies kuchita kwachona kuti yave haivhiwi ngaivhiwa amene ikoko chero zvazvaita. Hanzi show hours yaita 3 hours kana kumbobva pano nehanzvadzi simba rashi. Yes, because it was lit. My dear, ku America mamuka hello but manonoka kuuya animaona. So guys, zvimwe zvinhu ka 2020 ka we need to communicate, we need to teach each other, we need to educate one another, we need to open eyes antika of one another kuti zvimwe zvatenge tichiita zvine madangers api, zvine marikashes. Munozati pane mukadzi ataura nyaya kuti ndinotendezi ndichita asati abatwa, but achabatwa that I can guarantee you achabatwa animaona. And atizivi kuti paanobatwa chichinoitika antimazviona. Unogona kutokandawo mukutodzokera mushoko vave mbody bag antimazviona, instead of amenode pakatraiwa dzimwe ways dzekuti pagadzirwe kuti relationship yavo sex life yavo ifaye animaona. Imi varume nyaya yekuchita tara chokwadi nyaya yekuchita iri bata vakadzi vakawanda you chitika
ndo zvamuchawana izvi. Hatikurudziri kuti vakadzi ngavachite, but sometimes unopesera wapera power because varume vachoka kuchite kwacho kwamunenge muchinzi muri kuita handiti mazviona. Unopesera mukadzi chero akazouya hanzi we need party 2 maura akawanda mudzimba umu. Yes, zvakaoma sure ndo chokwadi. Party 2 has to be there. Party 2 has to be there. But kwanhasi ndinongokusiyira nyaya yekuti even vari kuchita vaya, ndoda kumbokubvunza, ndoda kukuudzai kuti mugare muchiziva kuti mumbozvifunga kuti kana mukaona gondo imi guys rakabhururuka riri kumusoro uko, moriziva kwa rinosvika gondo, munomborifunga kuti rinomara? Hamuzvifungi kuti rinomara, handiti? But one day munorona riri pasapa rakamara richinonga zvekudya. Saka ndati ndikuudzei kuti musanyepera madhimoni imi, musanyepera mashavi imi. One day muchamara, but kumara kwacho munogona kusangana netsaona dzakasiyana-siyana. Because murume, one thing for sure, vari selfish. Havadi kunzwa kuti ivo vachitirwa, but ivo vanochita. Unogona kuvadzirwa kana kuurayiwa. Hanzi naRoslyn Shuro, maura harambwi ndo vagere mudzimba if you don't know. I don't know that. Hanzi yes, Sis Melly mune chimuti uye munofanirwa kuita president weWomen's League. Tatenda tichasvikako tiri kumbofamba nendima mbijana tichasvikako. I don't know, I'm not sure about that. Mningina Rose andizive, I can't say that. But now if I come to my show and I say kuti vakadzi urai because vari kuura, then hapana zvandiri kuita. Then this show we have to close it totally. We shut it down. Tovhara page racho because hapana chatinenge chizidzana tikutsana chihure ndozva zvinenge zviripo. That's why maona masikati panyaya yemasikati yemwana yemusikana yemusikana yemukadzi uya wokukwira bhazi kuenda kuMozambique achifambira murume womunhu achikomingeta nemukadzi asingazivi kuti mukadzi womunhu ane foni. Handi maona ndataura inini kuti ndikatry kumupa tip yekuti unonogona dirwa asidhuko make a U-turn because ndaziva kuti anything is possible. Handika if you are hosting a show, Antika, then you should provide the solutions. You should provide, something positive. Nokuti ndikangovera tanga kuti show vakadzi urai because varume vari kuura. I know kuti majority ko zvine vakadzi vari kuti mazano shiri ngaibvute rekeni i50-50. Because taneta navo varume ndo zvavari kutaura. But inini I still say no. There are other ways. There are other ways. Rova nai mudamburane makumbo muchekane mudii mazvinzwa. But nyaya kuti uzoti ndakunobuda kunotengesa pakati pemakumbo because murume aura. Kumana ndakukudzaika amenenyi. Indakudzai asi mashoko angu enderai mberi nechihure ndichazokudzai. So party 2 by public demand iri kuuya. Andimona hanzi mwana uya indamba kudzwa Sis Melly. Hanzi asvika ndaona message yaselwa panapa. Ameno tanzi asvikira kupi ameno kwari kunzi asvikira kuti ndekupi handizivi. Anomaona but anything is possible. Kunyika asingazivi apa uita boda jamba unourayiwa nemukadzi womunhu because you don't challenge mika mumba mangu ndiri mukadzi womunhu then wobva kuZimbabwe ndotora foni yemurume wangu. Kuna mwe vakadzi vari so vakomana isita kuti takuenda vamwe vanhu vakufona zvakare. Vaite vakakata ava vakauya havabvi ava. Anomaona ndoti kukwira bhazi kubva uko kushuwa makilometers mangani uchifambira murume wangu kumba kwangu ndobata foni. Vamwe vari lucky, vane lucky vambata foni dzevarume vavo. Obata foni yemurume wake oswera akabata foni achita nehure achizvita murume iye ari mukadzi wacho kuti ya munhu ngasvike kunoda kumutamba rafu. Isotira kumutipa tatoona kuti pane danger panapa inogona kuitika. Usaenda kwari kuenda uku munhu akabata foni asi munhu ari kufambira foni nemukadzi akati ini ndiri kuenda. Ameno zvichaitika ikoko takangomirira kunzwa kuti zvaitika. But iyo haisisiri yedu. Indatry kuti reach out pandinogonawo semunhu mukuru kuti akati no inini ndikutongoenda handisi kutadza kuenda. Handitika reason I don't know. So I'm out of it. So guys, yeah,
thank you very much for this show. Ngatsanganei zvakare pachirongwa part 2, maybe part 2 ichauya kana kuti tinenge tine topic. Feel free guys to come to my inbox. Handika kuti no ndine topic ngakumbotwa topic yakati kana aripo vakafirwa nevarume. Handika kana kuti vakafirwa nehama. Handiti hama dzikavatorera zvinhu. Handi maona. If uripo wakafirwa ukasiwa rinherera hama dzikapinda kutorera zvinhu uchida kushiya nyaya yako. Handika kana takafirwa nemurume vana bamnina nabankuru vakauya vakakutorera zvinhu uripo, you want to share your story with us, please. I am open for business. I am free. Antika, come to my inbox. We are tinzwe. Antika, so that we program a show. Touya pano, tidzidzisane, tinzwe. Anzi part 2 iriko rini. Sharon will tell you. Antika, tukuda ma topics akasiyana. So on a topic yako, but make sure it's something that is to do with something that is happening in real life, or that you did in real life, or that you are doing in real life. Atidingano. Anditika atisi kudangano tukuda nyaya chaidzo. Oh, Rutendo Loveness wanonoka, it was hot and delete, it was very very hot. Wanonoka kuya pano pa fire pano nase manonoka kuya ko items kwa America zenza muri kumka manonokesa pa fire pano tanzwiririra nasi. But who are we to judge? We are not here to judge anybody. Ati judge vanhu. Dei baba vekwangu avanga vasina kuuya. Aiwa ndaiti ngachitsve. Shonga indirembe tipedzekana na 12 midnight. Zvinovauyawo handitika saka I have to cut this show. Antika ndafunga kuti ndichivhara show inoi. Kwaine vanhu tukuda part 2. Then toenda pa part 2. So guys, yeah, bring the topics. Antika zezvinhu zviripo. Maybe wakakura usingawirirani nevabereki vako cheko chaiko for some reasons. Bring the topic. Let's discuss it. Pamwe aripo munhu ari musame situation yakafana neyako. Antika anodzidzawo something from that. Antika if possible muchida kuya mese both parties. Uyai mese both parties. Tidzitaure pano. Antimona. This is an online reality talk show. Antimaona. So guys, from me to you, I love you all guys. Take care of yourselves. I love you guys. Tobatana mangwana. Anditika bless you.